Coletta Chimeta, how are you? Primrose Mandevu ndeipi. Tetanus Tambura ndeipi. Munyaradzi Mangwendeza, how are you? Mamoyo Diaries, how are you this evening, Mamoyo Diaries? Loisi Lolomoyo, how are you? Charity Mugabe na Charity Mutame, how are you? Blessing Guvise ndeipi. Brandon, how are you this evening? Prince, just like my son's name, Prince. How are you? Say, Prince. Magima Rambanyika ndeipi. Melody Hondo ye moto ndeipi. Na Melody Hombarume. Nasima zitaka ngofana na rungotedzana. Auntie Fufu Soko, how are you? Masquera say Auntie Fufu Soko. Ndakagono Tracy Chihoro, how are you? Amaitanya Tiara, how are you this evening? Mevisi Madzivire ndeipi. Loisi Pagiwe, Nozipo Ndevele. How are you guys? Rutendo, how are you? Let me just pin the number. Nasi we have got two different numbers. Dzekuti vanhu vanokwanisa kufona. Saka let me try and pin. VeChiKristu. Nasi ndo tombopa usual number yedu yatinoshandisa. Which is 44. Vegaindi ChiKristu. ChiKristu. It's 44 77 48 33 0801. Bear with me, guys. And then Chivanu nasimune new number. Chivanu nasimune new number. Yenu E44 755 30 94 235 5. Okay, let me pin the numbers. Pin this comment. Okay, I've pinned the number. Angie Wendy, how are you, Angie? Say Auntie Angie. Viola Gwena, how are you? Charity Mugabe. SIS MELLY, hope you are doing well. It's Auntie Selina Charity. Maita Mutenda, hello, how are you? Nasi tiri kudzokera mu program yedu ChiKristu neChivanhu. Let me welcome you to the program. The name is Auntie Selina. Nasi takupinda mu part 3 of phase 3 of ChiKristu neChivanhu. Nema phone number 2 akasiyana. Usual number inopera na 801. Nasi tatiti ipe ChiKristu. Nekuti last time takashaya VeChiKristu. Vainyatsotiudza zveChiKristu chaizvo. Nekuti ndaiti ndikati VeChiKristu ivo vonobata kuChivanhu futi. Saka ndati ndimbowapa namba dzavo VeChiKristu vari vega. And then veChivanhu. You might want to note the numbers down so that when you call in tinoziva kwawakamira. Tikaita musanganiswa uchiuya kulaini risiriro. Hai, Auntie Selina vachangoerekana vati gu kukata zvinova zvavasingadi. Saka let's mind the number that we phone. Toziva number yekufonera. Kana uri kuChiKristu, uri kufonera 4477 48330801. And then kana uri kuChivanhu, uri kufonera 44755 3094235. Ndinodavira kuti mese muri right. Gogovana Joshi muri say, my personal person, my B maps, how are you? Pretty Sibelo, how are you? Ndinodavira kuti mavenu shondo rakanaka. Stereki. Hai, ndichiri kungowana mibvunzo yezve immigration zvatakaita. Regai nditsinhire futi ndichitaura kuti kana tichidiscussa zvimwe zvinhu, remember inini ndinoramba ndichiti tinodzidzisana uye ndinotobva kazhinji even pamaprograms andinoita even as a host ndadzidzira zvakawanda. I will never say I know it all.
zvizhinji ndinodzidza as we go along. Saka hosting some of the programs, munonzwa ndichiti I'm a host, I am a presenter and a facilitator as well. Sometimes I just facilitate for the programs to happen and share a little bit of the knowledge that I have got pertaining zvatinenge tichitaura. Asi kuti nditi ndinoziva ini ndichiri kutori pakudzidza. Muchishona medu tine saying inoti kudzidza hakupere, tsitsi enganai ndaswera kuti waswerawo. Kudzidza hakupere. For me, kudzidza hakupere. And when I present and do my programs, ini ndiri munhu anoda kuita katsvagurudzo. Ndosaka ndichiti, I'll never come here and say I know it all. Zvimwe ndinetenge ndichitodzidza. Saka kana muchiuya muchindibvunza nezve immigration, honestly, I will not be able to tell you. My websites akasiyana and nzvimbo dzauri kuda kuenda, they are the best places to get your information from. Saka rambai makabatirira kuma website muchiverenga zvinodikanwa kuti mutore mavisa ekwamuri kuda kuenda. Handiti regai ndipfudze chimwe chikamu futi, regai ndidaiwo. I get a lot of friendship requests. A lot of friendship requests. You'll find sometimes I don't respond. And most I don't respond. I've got a reason why I don't respond. Ndakamboita influx yema friends requests. And I discovered kuti zvinhu zvandaitukwa nazvo zvaitorwa papage pangu nevakanga vari papage pangu vachitora mapicture angu. Saka I decided kuita to delete so many friendship requests that I had accepted over my stint pa SIS MELLY's diaries. How do I e-wallet payment on Facebook page? Pane zvaku e-wallet payment on Facebook page. I don't know. Maybe if someone knows in the comment section, they will say. Saka, what I did is, thank you, Maria. I did delete a lot of friendship requests because I learned a lot out of that. And if you go on my Facebook page, for people that are there, friendship requests zangu being Auntie Selina, friendship requests zangu and fudze, I fure 150. I have almost maintained the friends that I've had over the years before I started doing what I'm doing now. Saka friendship requests musaka adzike kuti andiserina sei musingadaire ndakakuitai daire. I've got a reason why I don't daire. I think I've once told you inini andiite zvema group andiite. I've got one family group per WhatsApp that I've got. Ukandiona ndiri pama group, it's, I think it's SIS MELLY's diaries groups. And some groups, even you will never see me commenting there. No one global group randiri very active because I'm an admin. But zvema group kana ukanditumira linki wedwe ndinokudzosera ndichiti ilinki yei andivhuri linki. Saka musazotsamwa mukaona manditumira malinki andisingazive ndisingavhure. Musatsamwe. Auntie Selina avavhure, avajoine magrupu for certain reasons. Because andione magrupu chaanondibatsira kungopinda magrupu for the sake of magrupu. Ndafudza icho chikamu chandandoda kutaura nekuti pana umwe wangu akatsamwa kuti Auntie Selina, I've 2 times requested friendship, musinga respond. Zvokwadi handirespond. Thank you so much. I think let's go right into our program, ChiKristu neChivanhu Chedu. Ndati nhasi tipanane mafoni akasiyana ChiKristu neChivanhu. Saka you are free to contribute either to both. But if you are contributing to both, motongotorawo numbers number dze both. Saka ChiKristu chine zvacho, Chivanhu chine zvacho. The past 2 times that we have touched on ChiKristu neChivanhu, taingoita makakatanwa eChiKristu neChivanhu. Asi kuChivanhu takadiscover kuti
tinoenda kuvadzimu vedu tinotaura navo zvatinoda kutaura navo, vachitipirira kune vari kumberi kusvikira vasvika kuna musikavanhu. Ndowei yedu yatinoenda yatinoita zvechivanhu. And then kuChiKristu takaona kuti bhaibheri rinotitaura, mundikorekte kana ndiri wrong, kuti handiselina handizvo. Saka handiselina hamusi kutoziva musikana wekuEdgars. Handimuzivini. Takaona kuti tiende kuna if we want to go to God, it seemed like according to the Bible we cannot go to God direct. I'll repeat. Maringe nezvakanyorwa mubhaibheri, hatikwanise kuenda kuna Mwari direct. Direct hatikwanise. Jesu anoti, uyai nekwandiri kuti musvike kwaari. Ndikorektei kana ndiri wrong. Zvinongova zvakada kuenzana nekuchivanhu. Kuti we are going through, we are going through. And kuChiKristu we are also going through. Zvinova zvakandinetsa. Remember, ini ndinoda kudzidza hangu. Zvinova zvakandinetsa kuti kuchivanhu we are going through. KuChiKristu we are also going through. Saka chii chaizvo chiri kunyatsoitika, because kwese kuri tu tiri kuenda through. The numbers are open. The lines are open for you to call if you want to contribute. Uchitauro maringene zvatiri kutaura. Nasi kuchivanhu ndandichikumbira kuedha something else kuchivanhu vanoziva zvechivanhu. Kuchivanhu kunotaurwa kunzi mwedzi wanyamavhuvhu, mwedzi usina kumira zvakanaka. Mwedzi wanyamavhuvhu, mwedzi usina kumira zvakanaka. Ndangatoda kuti vechivanhu vatitaurirawo maringe nemwedzi waAugust futi unova nyamavhuvhu, kuti chii chaicho chinomboinge chichiitika pachivanhu apa. KuChiKristu zviriko here zvekuti mwedzi waAugust hauna kumira zvakanaka? Pane zviriko here zvakanyorwa zvekuti mwedzi waAugust hauna kumira zvakanaka kuChiKristu? Tipakurireiwo ChiKristu kana chivanhu. Tati isusu namba yeChiKristu, especially vechivanhu vada kufona, namba inoti iyo 4475530942253. The numbers are pinned below. Regai tidavire tatione nefirst caller. Ndinokuchingamidzai pachirongwa. Makadini? Muri sei yenyu anticelina, sori ndiri pabasa, ndafona hangu panhamba isiri yedu. Iyi ndeyevanhu vemakristu. Ini ndoda kungoedha pane zvechivanhu nokuti ndine kamukana ipapa. Muchembere, imimi ndinokupai allowance yekuti muedhe muri regular contributor patiri. Rovai ndima mudzokere kubasa. Alright, ndida ngobata pamataura nyaya yenyamavhuvhu, ndo pandiri kuda kubata. Handisida kutaura zvakawanda. Ndangova muchibvunza kuti kuchivanhu kunonzi August mwedzi wenyamavhuvhu. Why? Handi ndinoda kuti ndijekesere vanhu vakawanda vazive. Ndinonzwa vamwe vasingazvibhilive. Why kuchivanhu tichiti August mwedzi wanyamavhuvhu kunosvika kunana August kunana October. Inguva nyamavhuvhu unoyu ndo nguva yekurohwa makuva kune vanhu vanobhilivha kuchivanhu. Inorohwa makuva, saka ndiyo nguva yekudaidzirwa mweya yakaipa, yekusumudzirwa zvinhu nevanhu vavengi vanenge varipo, vanenge vachirova makuva. Mwacho vanoita zvavanenge vachiita, vachikudaidzira mweya yakaipa vachiitumira kuvanhu. Saka vachinzi nyamavhuvhu. Even muvengi wako ane simba nguva ino yekukusumudzira mhepo.
saka uchinzi mweya mumwedzi wenyamavhuvhu kuchivanhu, ende is true, hakusi kunyeba. Even vanhu vanoita zvamwari, vanoita zvemachechi vakada kunyeta, hakuna zvinhu zvakadaro zviriko. Ende tarisai zvinhu zvaitika August unoyu. Ndinokupai kubva August kunosvika kunana end of beginning of October, but August ndiye akanyanya. Zvinowanzotanga munana July umu. Anditi, but August unoyu ndo pazvinotonyanya, ndo panosumudzwa mhepo newakaipa. Muvengi wako chaiko chaiko anokusumudzira mhepo, because ndo panosumudzwa mweya yakaipa nevakawanda. Okay, anti Muchembere, ndaiona inini ndinokufolowai kupeji kwenyu kwamunoita zvechivanhu, ndichidzidzawo kuda kuziva zvechivanhu. Ndakaona munana, I think from mid-August, if I'm correct, makatenge motaura kuti mwedzi watiri kupinda uyo, mwedzi usina mid-July, isaka I'm correct. Makatanga mid-July, mchiti mwedzi watiri kupinda uyu, mwedzi usina kumira zvakanaka. Muchaona so many misfortunes nekurasikirwa kweupenyu kwevanhu. Zvinhu zvagara zviriko here kana kuti? Zvagara zviriko Aunty Selina. Zvinhu zvagara zviriko kubva kare, but chatiri isusu, especially maZimbabweans, tine denial yayo kuti hakuna chinonzi chivanhu. Chivanhu chiriko. That's why vanhu vari kuroyiwa easily. That's why vanhu vari kufa easily. That's why vamwe izvozvi mabasa chawakasungwa, wakabatirwa usungu, mabasa ako nehama yako nemumwe munhu ari kutodeketera nezita rako, but vanoti hakuna chivanhu. Chivanhu is there. Ende ino nguva ndo nguva yakaoma yekuti even marriage yako chaiyo munhu akakubatira dara akakutaurira nezvendiweku anenge achida kuti zvinhu zvako zvisafambe mushe, hazvifambe mushe. August haisi nguva yakanaka. Alright. Saka tinenge takutaura kuti vanhu garai nebute mumba. Hakusi kuti tikuda kuti vanhu vachinje kuva vanhu vechivanhu, oro vanhu vave masvikiro, ono vanhu vaite zvepatare. But bute rakangonaka kugara naro, rinodzinga zvakawanda. Tingange tichinamata. Inini ndipanapa ndinokudzai Aunty Selina, munozva ndogara ndichikudzai. Ende vanhu vanotondiziva, ndinotonamata ndotoziva kuti Mwari ariko, ende ndototeerera masongs echechi. But chivanhu hatife takachitiza, no matter what. Ungachitiza even kuchechi kwauri kuenda kuri kuona zvinhu zvisiri kuchinja, nekuti uri ignorant, uri kuti hakuna chivanhu, hakuna zvechivanhu. Ndosaka sekuru vako, ambuya vako vari kukusumudzira mhepo, marriage yako yawakabvira kunamatira from 2000 something haisi kuita, basa rako chairo harisi kuita. Munoziva Aunty Selina kuti kune vamwe vanhu vanoshanda mari ichita kunge yatorwa nemhepo kuenda kutambira nhaku, dai watambira kana ma1000, unotambira mari kubva kubasa yawakabata. But unoshaura kuti ndatengei nayo, yaiendepi? Uchigara uri rombe, but uri kuenda kubasa from day 1 kusvika musi wa30. Wow. Tine mweya yatinayo. Kune vanhu vokuti havapuwe mari, vokuti ukandipa mari inini 5 pounds ndinoideketerera, ende mari yako yese yauchagara uchitambira inenge ichiuya kwandiri. Kune vanhu vane mazita akanyorwa nehama dzakanotsipikirwa nehare yekuti ezvinezvi upenyu hwako huri kungori marara. Handidi kutaura zvakawanda, but vanhu kana muchinzi chivanhu chiriko, chivanhu chitoriko, ende chiriko, ende hamufe makachitiza. Mucharamba muchinamata, mucharamba muchiita zvamuri kuita, life isingachinje. Okay, Namata kuenda kumachechi uku vachinonamata mapasta, vachinonamata anamai mufundisi. Anamai mufundisi ava everyday vagara vakachena. Anamai mufundisi vari kudriva marange rover. Anamai mufundisi vari kugara vakachena, iwo uri rombe. Anamai mufundisi ava kana nababa mufundisi vari mumba mavo vari kuita bute. Hakuna munhu asingazive dzinza rake, hakuna munhu asingazive kukumbirira kwadzimavo. Kuti vanouya kumira pamberi pematempo enyu amunomira nawo muchechi, vanenge vatopuwa simba nevadzimu vavo simba. But kuti vauye muchechi vachikudzai kuti chivanhu chiriko, chechi inosara isina munhu, imuri bhizi kubvisa mataitsi, uchiramba uri rombe risina chinochinja muupenyu hwako. Asi kuchivanhu kune marombewo. Ndinonzwa kurwadziwa nemaZimbabweans vamwe vanotishora kuti chivanhu chakaipa, chivanhu chiriko. And the moment yaunotanga kuchiteedzera ende uchiiteedzera nenzira yakanaka, isina urombwa, isina kuita zvakaipa, anova manake muupenyu hwako. Inini am a living testimony. Ndaive munhu aisabhilivha zvechivanhu izvi, but from day 1 Aunty Selina pandakatanga kutekaidzira rakajeka, upenyu hwangu manake.
manake taurai peji renyu kuti rinonzi chii muchemberezoko? Fufusoko ndo peji rawo. Pane vabvunza asi kumarombewo kuchivanhu variko ndo kwakatowanda marombe ikoko muchemberezo. Marombe ariko kuchivanhu, yes. Kana ndosaka ndikuti kuritekedza, kana chite kutekedza rakajeka ndokunge uchiribata rakanaka. Kune marombe kuchivanhu, kune marombe kuChiKristu. Kune vanhu vari kungoita nhunga mutunge yekungoteedzera nekuti kwanzi kuri kuitwa zvakati. Ita rakajeka rakanyatsonaka uchiriteedzera mugwara nezvinhu zvakanaka, upenyu hwako hunoona manake. Ndo pandinotaura kuti upenyu hunova manake ndokunge uchiritekedza mune rakajeka, mune rakanaka. Asi wese munhu anoita zvechivanhu, anobhilivha mune zvechivanhu, ane upenyu hwakanaka. Asi wese ari kunamata nhasi ane upenyu hwakanaka. Kana ukangozviita mune zvakanaka uchiziva kudeketera nekukumbira. Even papeji pangu ndogara ndinyorera vanhu kuti kana uchikumbirira na 3 am unokumbirira uchitanga uchidai kuti zvinhu zvako zvifambe. Tiedze kudzidzisana. But kuchivanhu ikoko futi tinototi patinokumbirira tikanda bute pasi tinototaura nezvaMwari. Tinoziva kuti Mwari ariko, hatimusiye pakukumbirira. Saka ndo zvakafanana naivo marombe ariko kuna vanoita nezvaMwari ivavo. Havasi vari kusiya zvemudzimu wavo, ndosaka kune marombe. But kune vanhu vasingade kuudza vanhu chokwadi. Chandinoita ndiri mumba mangu inini hauchizive. Unogona kundiona ndiri muchechi. Ndosaka ndakunyorerai papeji pangu nhasi kuti ukavaona vachizviita haufunge kuti vanonamata. Ukavaona vachinamata haufunge kuti vanozviita. Muri kupanzwisisa ipapo? Right. Dzokorodzai futi. Ndataura that statement, it's so deep kune vanhu vanounderstand. Dzokorodzai mati ukavaona vachiita sei? Ndati ukavaona vachizviita haufunge kuti vanonamata. Handiti? Ukavaona vachinamata haufunge kuti vanozviita. That's a very true statement muchemberezoko. Ndisati ndakurilisa kuti muende kubasa, vanhu vari kuramba vachibvunza kuti zvebute dzokorodzai. Makati kune mabute maviri, moti dzokorodzera kuti matatu. Kune mabute matatu. Kune bute rehondo, kune bute rematare, kune bute rinonzi dombo. Okay, tifambai nematatu iwayo vanhu vazive kuti ndechi. Nderekurwa naro hondo. Inini my belief handisi kuti ndozviright. Inini nekuziva kwandiri kuita nezvechivanhu, how deep I am mune zvechivanhu, handivanzire vanhu. Bute rehondo nderekurwa naro hondo. Saka tinzi bute rehondo. Inini kwangu nekuziva kwangu bute rehondo rinowanzoshandiswa 12 afternoon ende rine mhiko dzaunenge uchitaura nezvazvo uchirwa nehondo dzakatarisana newe. Harisi rekungoita pese pese. Then bute rematare ndo rekuita pese pese, ngoshandiswa nevanhu vakawanda vekukumbirira naro. Unokumbirira naro kuvadzimu wako na 3 am kusvika kuma 7 am makuseni, nguva yakatonhorera ndo nguva inoshandiswa bute roro. Koita mudombo inini kuziva kwandinoita nekwandinobva kwana musana kumazezuru. Bute remudombo tinoisa pasi perurimi, rogara riri pasi perurimi wozorisvipa. Okay, riri pasi perurimi unenge uchitaurira zvaunenge uchitaurira futi. Yes, vanoda kutaurira ori kungoputa. Kune vanoziva zvavanenge vachida kungoita, but bute remudombo harikumbirirwe naro. Ndokuziva kwandoita. Harikumbirirwe naro. Aiwa, bute remudombo haukumbirirwe kwangu kwandinobva. Harikumbirwe naro. Bute rinokumbirwa naro nderematare nerehondo. But rehondo kwedu hatingorishandisi. Ukaona kushandisa rehondo watosvika pane zvakaoma zvawaakuda kurwisana nazvo, ende unoziva kuti kana mhepo idzodzo dzosumuka unokwanisa kuzorwa nadzo. Ndekwanguku kune vanozivawo nezvavanoita nerehondo ndive kwavo. Ini ndikutaura mukubhilivha kwangu kwechivanhu changu, nekusaidi kwangu, nemakuridzirwo andakaitwa, nekudzidzira kwandakaita chivanhu changu. Because ini ndakakura ndiri mune vanhu vechivanhu. Asekuru vangu ndakagara ndichitaura kuti vanhu kuti asekuru vangu baba vangu vasati vafa vaive svikiro rekwamusana mudhara kwadhanda, vaitobvunzirwa. Vanhu vaitoti vakafirwa kwamusana vaitoenda pamusha wamaruta kunobvunzira kuti hama yedu yafa nei, ndo vasekuru vangu. But vakashaya. Thank you.
actually so deep and handisi chivanhu cheyo kuti munhu unonyengera kuti munhu ari kunzi turi kunyeba kudi ine ndinobhilivha mune zvachiri and handinyari ende ndozviziva zvandiri kuitirwa nevadzimu vangu naMwari vari vese vakasangana. Wow, tinotenda zvokunzi hakuna Mwari haazanganiswe nechivanhu aiwa ndiwe inini ndikuzanganisa because ndinovada vese vari vakandikoshera, Mwari wangu akandikoshera, vadzimu wangu vakandikoshera, but iwewo wakarasika because uri kuzvinyebera kuti hakuna chinonzi mudzimu uriko. Ende ivana pasta venyu ivava vanomira machechi vari kutotanga vapira kuvadzimu vavo kuti vapuwe simba rekunomira pachechi avo because all of you makavharwa, munofunga kuti vanhu vanoita zvechivanhu vanhu vakaipa, vanhu vanoroya, but chivanhu hachina kuipa, chivanhu chakatonaka. And the moment yauchatanga kuchitekaidza nekutekaidza rakanaka rako nekuziva bhaibheri rako, uchazonditi muchembereso kuvakambotaura ziva riya palive ya antiselina. Wow, antifufusoko, thank you so much maringe information yamatipa. Mati kune bute rehondo, kune bute remataure, nebute remudombo. Rehondo mati rinoshandiswa na 3 dzekunze kuonoedza. 3 am ndiri matare, 3 am matare. 3 am until 7 am ndo matare. Rehondo maskati 12 kuchipisa. But ndiri kusumudza hondo dzaunenge uchida kurwa nadzo. Kune vamwe vanhu kana paine vamwe vari mucomment section vakambozviita vanyatsobhilivha muchivanhu kuti ukazviita izvi kusumudza hondo unotodzi pane zvinotoitika ende zvokuti kana uri munhu ane simba hazvingoitwi nevanhu vese vese zvekushandisa mabute ehondo kana usina zvauinazvo. Rehondo bute kana uchida kurwa hondo unenge uchiputa here ko isi wasingapute toita sei? Unokumbirira handiselina rehondo ukaritora usina zvauinazvo. Ndosaka muchiona kuti even nematare kune vamwe vanhu vanototi ndashandisa buti rematare hapana zviri kuita ndaputa ndadi. Ndosaka ndichiti iva munhu ari zvakangofanana nevanhu vekuchechi kuti kune umwe munhu anoenda kuchechi kuti inini ndanzwa nekusarira nendimi nekuti hausati pane pamwe kuti unoenda kuchechi wobuda uri empty, hauna kunzwa shoko, hauna chawanzwa nekuti uri kungoenda kuti ndaenda kuchechi. Ndozvakafanana muchivanhu, haungoiti zvekunanaputana mutava nekungodii nekuti ndingoriwo munhu. Zvipire pamwoyo pako, ndakuda kutekaidza rechivanhu ende inini ndakuda kuita zvechivanhu ende ndakubhilivha mune zvechivanhu izvi ende kana ndakukumbirira am connecting nevadzimu vangu, kwete zvokuti ndawana nhamo nhasi ndatanga nematambudziko because muchembereso vakati bute rakanaka ungonofugama. Hapana, unongosumuka ungori empty. Kune vabva kuchechi nhasi sande kudaika kwatoparidzwa unzi usaite makuhwa, usanyeye, usauraye, usatuke, but unobuda uri empty. Uchipinda mbama wako kutobata foni wakutonyeya mainingi, wabuda uri empty, hauna chawanzwa. Wow, muchembereso tinongokutendai nemaringe neinformation yamatipa. Zvaku munhu nemunhu pane zvaanzwa kuti abvise kana kutora. I will repeat again, pane umwe vari kuramba vachibvunza kuti peji ravo rinonzi ChiFufusoko ndiro peji ravo. Vanotaura stereke zvechivanhu uye vanodzidzisa zvechivanhu. Ndatenda hangu muchemberesoko. Ndinopinda mucomment section ndiono vamwe tidzidze, tese tinodzidza. Izvi zvanewe dunga munhu kuti uri kuda ripi ende ndezvipi zvinokuitira. Ina handina kuya pano kuti vanhu vazonditi muchemberesoko vada kudhavhita vanhu kuita zvechivanhu. Isi ndiwe neupenyu hwako ndiuri kuziva zvakakomera. Ina handisi mumba makwe, asi inini aiwa ndinoritekaidza masikati nemanheru. Ndizvozvo muchemberesoko. Ndatenda hangu neinformation yenyu, thank you. Regai ndiriteneko, tine veChiKristu wambondifonera, regai ndiriteneko. Kwaina muchemberesoko kufuga nekuwarira kuri kwauri, kungosheya nekuzivisana information, asi iwewo unochuza zvaunoda kudi kuita, kuChiKristu kana kuchivanhu, zviri kwauri sedunga munhu. Pane vantu kutraya kufonera ndichiritana call yavo. Ndinokuchingamidzai pachirongwa ChiKristu. Makadii zvenyu? Aiwa, ndinotamba hangu kuti muchitambawo. Ndafona kune ndiri in between. Muri in between. Alright, hanje inayo. Nekuti inini kana ndisimuka ndinotanga ndakudzayo Mwari. Alright. Kana ndakubuda handibude ndisina bute rangu, handibude ndisina zvechivanhu zvangu zvandakapakata
ndichienda kumasango. Asi Mwari ndichimuka ndotanga ndavaudza zvandiri kuda. Mwari unonditungamirawo. Dzimu yangu yonditungamirirawo. Ndopanenge paitarwa namuchembero soko kati ukafamba zvakadaro uchiteedzera zvinodiwa anenge ari manake. Anenge ari manake. Manake chaiwo ukanyatsozviteedzera akwaiwa zvinoita manake chaiwo. Nekuti kunyange iko kumachechi kwatinoenda uko. Vafundisi vapo ukazoona vapamberi pedu paya vanenge vatombobva. Umwe anogona kunge vatoisa kana bute mukati mehomwe yake yechechi. Kana muchiti vanitembenge vatobva vanenge vabvepi? Ikoko kunana muchembero soko. Asi makambosangana navo kani? Aiwa, handina hangu kusangana navo asi tinoziva. Okay. Saka izvi zviri mbori kwauri ukada kusarudza zvawada kuti woita zvechivanhu here, woita zvekwamwari here, asi ukada kumbira nezvekwamwari zvisaiwawo. Panenge nguva ina yaAugasti unokuvara nekuti vamweni zvakudeketera nezita rako vari kumusha. Iwe chingoti Mwari itawo izvozvo zvavari kuita izvozvo kuti ukunde hore dzachona. Saka mati munonyengetera makuseni. Makubuda makuenda kubasa mobuta makabata bute renyu. Ayo hapana chakaipa. Kana muchiona kuti zvese zvinokushandirai, munhu unofanirwa kuita iye zvinomushandira mukati meupenyu hwake. Pano tingori kuonesana tichiita discussion. Saka fodya munoputa here? Inotoda yese kutogeza nayo chaiwo kutoigezesa chaiko. Sorry. Munoputa here? Munoputa? Zvese kutoputa, zvese nekugeza nayo. Aiwa, thank you so much Kola. Kutaura chokwadi chenyu chemamirira makaita. Haikona kuda kunyepera kuti ndiri kuchivanhu iwe uchizanganisa, kana kuti uri kuChiKristu iwe uchizanganisa. Mati imimi muri kwese. Munonyengetera makuseni kana mobuda moenda mumasango kunotekaidza muchitsvaga magwati, munofamba nefodya yenyu. Maita basa Kola. Munofamba nemadzimu vangu kwese kwandiri. Aiwa, tinotenda. Maita basa Kola. Tatendawo. Variko vanosanganisa zvose zviri zviviri. Kana munhu achida kusanganisa zvose zviri zviviri, hapana chakashata. Chida zviri kumushandira. Ndinokuchingamidzai paChiKristu. Makadii Kola? Hello? Hevo wasikana. Hello? Hevo, ndiri kukunzwai? Makadii andiselina. Ndinotobvunza imi, ndinotamba hangu ini. Tinofara. Ini ndiri ndiri both sides. ChiKristu neChivanhu. Muriko kwese? Asi chandikuda kutsanangura kuChivanhu kuvadzimu vedu vakasiyana. Vamwe vadzimu vedu maybe tichikura vaishandisa bute nezvakasiyana siyana. Vamwe vadzimu vedu vaiva kuna Mwari vachishandisa things which are natural. Zvinhu zvakaita semvura, zvinhu zvakaita semacandles, zvinhu zvakaita cinnamon. So if you now ukazoda kuita zvevadzimu uchipira kuvadzimu vako wakuvaitisa zvebute, maybe ivo havaite zvebute, ndopaunoona kuti maprayers aunenge uchiita haapindurwi. Vadzimu vedu hativanamati, asi kuti tinova-recognize and acknowledge them kuti they are there. Alright. And then ivo Mwari ndo mukuru. So kana tichipira kuvadzimu vedu, tikupira kuvadzimu vedu kuvatsanangurira zvekuitika muupenyu hwedu. At the same time tirikunamata Mwari hatisi kumukanganwa. Alright. Cinnamon inoshandiswa chii naikola? Ndisandamboinzwa. Cinnamon inoshandiswa chii? Handisandamboinzwa. Cinnamon inoshandiswa kuattracta mari. It's a ritual that you can do. Let's say kutanga kwemwedzi. Woti uchipinda cinnamon powder, wofuridzira mumba, uchitaura kuti unoda chi, unoda mari, zvinhu zvakaizvi zveupenyu hwako zvichivhurike.
mainly financial stability. And then unogona kushandisa bailiff, zvinhu zviri natural. Okay. Kushandisa kana vadzimu vako vaishandisa zvinhu zviri natural. Zvakaita semvura unoita izvozvo, kana vaishandisa bute unoita zvebute. Unogona kudeketera uchishandisa macandles, white candles. Uchitaura navo through white candles. Zvakangosiyana siyana. Asi vamwe vanozoshandisawo mamwe makala. As long as uchiziva mameaning emakala acho emacandles. Mamwe makala akaita sana red anenge ane zvehondowo zvanga zvichitsanangurwa zviya. Makala akaita sana blue zvinenge zvichienderana nokuti uri kuziva here zvauri kuita. Kana kudeketera uchishandisa macandles nemvura, clear water. Utaura zvavo utanga wanamata, ukumbira Mwari kuti ndokumbirawo kuti ndiite sei, nditaure nevadzimu vangu. Utaura nevadzimu vako uchiudzwa kuti zvakadai ndo zviri kuitika muupenyu hwangu. Unotongotaura as if uri kutoona munhu aripo. And then wapedza worasa mvura yako. Sort of unenge utori nechiauta chako, but zvinofanira kuitwa mune zvakanaka, mune moyo wakachena. Kwete zvekuenda kuvadzimu uchiti ndoda kuti muuraye nhingi kana kuti ndoda kuti mundipe murume wanhingi ave wangu. Kola, mati makenduru anoshandiswa kuvadzimu nemvura inoshandiswa kuvadzimu. So makenduru nemvura hazvizi zvazvechipostori here? Aiwa, zvisimbori zvechipostori, zvevadzimu chaizvo chaizvo. Okay. Zvinenge zviri zvekutokonekta nevadzimu vako. Ndozvandati zvinoenderana. Kana vadzimu vako vanga vari vanorecognize Mwari, voshandisa zvinhu zviri natural zvakaita semvura, white candles, cinnamon, da salt, coarse salt. Kuvadzimu uko kwamuri kutaura? Kuvadzimu at the same time kuna Mwari. Ndinenge ndiri kuti ndiregerereiwo, ndinenge ndiri kuti kachikamadzei pazvinhu zvamataura zvakaita fanika semakenduru, mvura, naizvozvi zvana cinnamoni nana salt dzematombo, because izvi zvinhu ndinozviona zvichishandiswa kazhinji nemapostori. Aiwa, zvakatosiyana. Alright. Kana zvakasiyana zvakatosiyana. Imi muchivanhu kwenyu mati muri kwese muchivanhu imimi mukuchivanhu kwenyu mati muri kwese kuChiKristu nekuchivanhu. Kuchivanhu kwenyu makamboshandisa zvana makenduru here? Ndofunga Tatis Ark, how are you? Vakata ndikuziva kuti ndinoda kunyatsovabvunza. Nai machimambonzwa kuchivanhu kuine yakuti calling. Kuchivanhu machimambonzwawo kuine zvemakenduru. Ndinenge ndakuita confused. Makenduru, salt nezvana cinnamon. Cinnamon asi ini ndingamboda kuitrayawo. Hanzi unoita kutanga kwemwedzi ari makuseni. Ungotora cinnamon wofuridza uchitaurira vanenge vataura zvemafinance. Amungade kumbozvitrayawo. Takupinda muna September. Kana paine vanoda kumboti titrayawo zvecinamoni tigoudzana kuti zvinenge zvanikirika zvafamba sei. Hanzi unotora cinnamon hatidzokorodzei tigoita takawandawo. Wedu hapana sikadi kuita mari muri kusekei. Hanzi unotora cinnamon kutanga kwemwedzi kuya. Hanzi womira padhoo here uchifuridzira zvichipinda mukati memba ndofunga. Uchifuridzira uchitaura zvaunenge uchida maringe nekuwana mari. Wedu wesekai muchati handiseri navakuita mari, moti handiseri navari kuromba. Imi muri kupiwa matips panapa makuti handiseri navari kuromba. Ndichatozvitrayawo. Ndachida kunzwa zvakawanda maringe nekenduru, mvura, cold. Tinenge taakupinda muchipostori uku. Zvisinei vati vari kwese handizive zvangu. The lines are open. Feel free to call in
and say tatis aki ndinodzoka ndichikudzai tatis aki kuti zvakamira sei mukoma CJ ndinokuchingamidzai pachirongo makadini. Hello, ndinokuchingamidzai pachirongwa. Tiripo makadiwo zvenyu tete. Kwakadikwa muri ikoko. Hello, mukunzwa here? Ndiri kukunzwai baba. Asi munenge mune imwe foni kubackground. Zvakanaka ndinotenda. Aiwa ndakunyatsokunzwai zvitsvene makadii baba. Ndinokuchingamidzai pachirongwa tiri kutaurawo nenyaya yeChiKristu neChivanhu ndozvatiri kutaura pamusoro pazvo. Aiwa ndinotenda tete. Chokwadi chiripo tete ndechekuti chivanhu hachitizike uye hatitendeuke kuchivanhu and we don't believe nemuchivanhu, hatite faith muchivanhu asi kuti takara chivanhu chiri muropa chiri matiri. Okay. Vatiri mudumbu ramai chivanhu changa chatovemo kare saka hachisi chinhu chekuti ndinonzi believe in this and convert to this. Aye, mukaona chiya chinonzi convert to this hachisi chako, it's a foreign thing in your life. Saka chivanhu zvachiri chivanhu zvachiri amene mukalima mune mubvunzo mamuda kubvunza munenge matouya neangle yekuti ukanzi convert zvinoreva kuti hazvizi zvako, hazvizi muDNA mako. Asi muDNA mako ukaona uchinzi convert kana unzanzi you must have faith into this kandi titendeuka kune zvizvi. Isusu kuchivanhu hatina izvozvozvo. Ukaona uchidaro ziva kuti wakatorasika. Chivanhu chagara chiri muropa mako ndo chivanhu. Alright. Wopedza unorota wakarara ndedze dzinza rako dzinongochopiwa nedzinza rako, kwete kuti unoti hanzi unozvi ndikapinda Muslim ndichatanga kupiwa hope dzinobva kuna Allah mukuru wavo uyu kana whatever kana ndikaita religion handizvo zvakatosiyana. Saka chivanhu hachisi chekuti vaya vari kuita zvokuti hanzi maKristu kana kuti hanzi mapasta andiri pasta, vanhu ndo vari kunyeperwa nokuti chinoitika ndechekuda izvi kune ushavi hwemararamiro. Kana tateguru ari pauri iwewe handiti tateguru ari pauri womudzinza mako iwe agere pauri, kana achiuya achigara pauri anouya nemasawiri ake, anoziva zvaunoda iwe kuti mwana wangu anoda kushava, anoda kudya, anoda kurarama, anoda kuda izvi. Saka anogona kukwezvera vashavi vanoenda nezvaunofarira iwe ropa rako iwe nyama yako iwe. Saka vakushedzera ivavo ndo vanezongo vanogona kuenda kumadziva okutorera kana manjuzu ndo anenge akutoshanda zvavo mumachechi umu. Ndokusaka muchiona machechi mazhinji vaine machira anopenya penya, kwabvunza vanonamatamo chacho havazivi kuti reason why mukoma wakadzokererwa machira anopenya. Pasta achinwa mineral water ndo zvemanjuzi zvatoziva. Saka tiri kuchivanhu asi chivanhu hachichinjike hachitizike chivanhu chivanhu tete. Ndokusaka muchiona munhu achitadza kubvisa sene kana mutupo paari anoti iye haana mutupo paari ndiani. Saka chivanhu zvachiri chivanhu. Varungu havana mutupo. Isu tiri kutaura chivanhu ndo chatiri kutaura isu. Asi kutaura zvavarungu tiri kutaura chivanhu chedu isusu maZimbabweans ndo chatiri kutaura isu. Handiri mazvoona. Mukazvitarisa tete
Ana munhu anotaura naMwari direct 1 2 kurwa nano 1 mbiri otakutaura naMwari direct. Mukanzwa anotaura achidaroka inhema hakuna munhu anoita izvozvo. Ende Mwari apenga akasika marudzi religions aya. Saka Mateo amadungu ari kutinyepera here kana muchiti inhema? Zvana madungu imi mamu unotete kuti zvana madungu ndizvavo zvenhema zvekutoku vanotoda kutorapiswa vaya ona vanotoda kutogadzirwa votorapiswa kuti vanhu vangangosekerera zvinhu zvakadaro munhu achitorasika nedondo sekutamba. Mwari haasi wokuti unongotaura nhano mbiri kuti ndingotaura naMwari direct. Ndiye anotaura naMwari direct pasi pano. Nekuti we established pa program pano kuti we can't really go direct, we have to go through Jesu. Ndo zvataestablisha panapa. Saka mati mimi regai ndikudzoserei mati mimi ukaona zvinonzi convert kana kuti chinja, ziva kuti hazvizi zvako. Ndizvo hai ndizvo ndinodavira kuti munhu wese sorry chivanhu unongozvarwa uinacho chiri mauri. Chakatika tete ndechekuda izvi ndoda kutaura ndichida iso. Vakuru vedu vachizvarwa vakakurira muchivanhu, vakakurira vachiteedzera tsika dzavo, asi vazvarwa varerwa nazvo ndokuti bara isusu vatibara isusu vakatiendesa kuzvikoro. Vatiendesa kuzvikoro ndokwatakanozvidzidza mamwe religion mamwe azhinji aya. Taa kumayunivhesiti vamwe takanoita divinity nokuona kuti vakuru ava nekudzidza kwatataita takutsva vakangwara vanoziva vakachenjera. Saka vakuru ava kuti vapikisana nesu vairamba vakatiroverera pachivanhu chedu patsika dzedu. Vakaona tinonyimwa shuga kana chingwa kana tazotengerwa chingwa tikatipikisana nevana upenyu hwavo hwavakurarama. Asi vanochidziva havo muhana muzavo kuti vana vakatorasika. Ndochokwadi chiripo. Saka isusu teteka tinoda kutotaura kuti isusu chivanhu kunyange ukaita zvipi ukati ndapasta ndabhishop ndachi chivanhu chimwe saka muchionana mapostori vanochiita vachibiridzira asi vanenge vachiratidza masaini vanenge vachinamata kumapostori. Naivo mapasta vane machira mudzimba umu fembo vanenge vainaro mudzimba vanenge vatobva vatoita chivanhu chavo angowo mushavi chete wava kunoshandisa avakakokerwa nateteguru wavo musha mavo kuti vamushavire iye nemhuri yakadya chiguta. Ndokusaka muchiona pasta achiita mari vanosangana vachifamba vachishupika. Alright. Wow. Ya tauya neimwe direction kuti zvekunzi convert kana kunzi chinja zvinoreva kuti hazvizi zvako. Ya conversion it means you're converting from something to something else. Ya matipa kuti tifunge ipapo. Matipa kuti tifunge. Ndizvo chezo chinja kuzitendeuka hachisi chako. Watendeuka hako kuzama unoto kuti apamwe zvinga chivanhu chako. Chivanhu chongorangogadziriswa. Ukasachigadzirisa chinokunetsa nekuti zvinotokunetsa nekuti hauna kuzvigadzirisa, unogadzirisa nzira yako. Asi ukaiteedzera zvinodiwa chaizvo kana newe anova manaki upenyu hwako hunotambanuka. Unoita kunge munhu akaromba iwe usina kuromba, zvinhu zvako zvikufambira. Asi nekuti vanhu vari kuteedzera zvinodiwa nechivanhu vanobva vatanga kuteedzera kumachechi. Woteedza kumachechi kwati hapana still zvinenge zvichifamba ikoko. Ungoitewo wachizvinyepera nekuti vanozvifonera vanhu vanoenda kumachechi vazhinji vacho. I'm blessed, I'm what, handidzi. Kuzvifonera, isi kuchivanhu hatina izvozvizvi. Mamboona kuchivanhu vachiadvertisa kana pama-TV kana muma-newspaper kuti tikuita chivanhu pano zvakazodai. Mazuwano vako. Mazuwano vako baba. Vari kuadvertisa. Aiwa, kwete ng'anga kana kutaura nyaya yeng'anga. Dambudziko ripo tete ndikuti vanhu havazivi mutoko wesvikiro, weng'anga, wemhondoro, wegombwe. Handidzi, vanhu havazvizive izvozvo. Wamusika vanhu. Handidzi. Zita rekuti Mwari chaicho vanhu vanofunga kuti ranga risiko kubva makare Bhaibheri risati rauya. Aiwa, vakatotadza kutokonvinza vanhu kuti vabvise pazita rekuti Mwari. Nokuti vanhu kudhara vainamata Mwari. Mwari wavo vainamata haasi Mwari womubhaibheri. Vainamata Mwari kubudikidza midzimu yavo. Midzimu yavo yaiti Mwari wavo. Handidzi. Asi pavakauya machechi achiuya, vachitanga kuuya machechi akatanga kuuya Anglican. Handidzi. Vatangira pachishawa shapo. Handidzi. Vatangira pachishawa shapo.
vakatizama kuda kuconvinza vachiti itai yawe itai yeso itai what vanhu vakaramba kuzvitambira izvozvo handiti kusvikira ivo vakazochinja munyoro mumagwaro vakati anonzi okay vakati mwari vakatambira sei kuti mwari saka zvagara zviriko zivai kuti chinamato ichikachi kune vakatoda batirwa demo handidzi mugodzi kuti anamate vamwe vakatoda murwa musoro kuti namata chete chinamato chemakarekarewa nemamishinari akauya zvinonyanya kusaziva manje nenyaya yekusaziva manje vanhu takangotorera isu mazimbabwe tinongogamuchira zvese zvese ka tinongotambira zvese asi tichirasika zvozotinetsa kumberi ndomamirira zvakati uye chinonzi mudzimu vanhu havose chii chinonzi mudzimu zvona mweya mutsvene ndo zvinova izwi rechishona kuti mudzimu mweya mutsvene vamwe vakazochenjera kumachechi vakati unonzi mweya mutsvene unonzi mudzimu unoera asi isida kumwe chete kuti mweya mutsvene ende mweya uri kubva kupi uri kubva kuna musikavanhu handiti musikavanhu kana akuya kutaura pauri iweyo musikavanhu haauye ari achingosikotaura kuti pauri direct anouya ane macharacteristics akashonga kushonga kwatateguru wako kana kwasekuru vemusha menyu ndokuti muzoutambirisa kuti mweya uka chosho ndowanda asekuru vedu ari kutaura nokuti vanouya nemacharacteristics acho iwayo asekuru venyu vanhu vakabara dzinza vakakubara imi midzinza rose mukati momusha okay ndokuita kwatiboita isusu mweya unobva kuna mwari zvino avo vane mweya rumachecha vanouvheta sei kuti wabva kuna mwari wabva nokuti ngozi inoprofita chikwambo chinoprofita muroya anoprofita handidzi zvese zvinoprofita asi isu tiri kutsvaga chinonzi mudzimu nokuti mudzimu haudi chakaipa kana mudzimu uchiuya mukati momusha ukazochengeta muri ndokupa mwana nemwana zvipo kugovera mwana nemwana zvipo haudi ropa haudi munhu akaromba ndosaka muchiona vazhinji vakaromba vakatizira kumachechi vakasiya vatsipika mudzimu mukati memisha handidzi wai vakatizira kumachechi vakasiya vatsipika mudzimu nokuti vanga kunobata uku handidzi ndobva vasiya vatsipika chi mudzimu mukati memisha vakuti makuva haticharowa chii wai vanhu vasingarovi makuva zvinorovei kurova makuva chii chikonzero vanhu vachinza vanhu vanorova makuva ana meri magadharina havana kuendere kuguva rajesu kuti vanoona kuti jesu aikwere muguva zvafamba sei asimukere mweya wako wasimukere waenda here handiti saka dambudziko rekushaya ruzivo ndo riri matiri isu mazimbabwe nekutambira zvisi zvedu tisiya zvedu zvine makomborero wow baba maita henyu tinotenda nekuexpagoreta kwamaita kuchisaidhi rechivanhu vatema kwedu ndatenda zvangu okay let me tell you this guys some shona meanings you can actually google words edu echishona ndandotogoogla midzimu ipapa ndandotogoogla kuti chii chinonzi midzimu zvimwe nananyamavhuvhu vesava you can actually google from google saka unogona kuona mameaning ezvinhu akaiswa nevazvina fundi ndinokuchingamidzai pachirongwa makadini makasimba here anti tiripo makadiyo tiripo hedu thank you so much for kutora call yangu anti Selina ndoda kupa contribution ndichiti iwe problem yataita vanhu vekuzimbabwe is words rekuti chivanhu on its own tisatobotsanangura kuti chii kana kutaura zvakawanda chivanhu chaicho is something that has been demonized word racho is associated nezvinhu zvakaipa asi ukada kugara pasi kuti ufungisise kuti chii chinonzi chivanhu usati wademoniza usati wati zvinhu zvakaipa chivanhu chii anti Selina in your understanding chivanhu chii in simple terms chivanhu chedu inini ndinochitora culture dzedu traditions dzedu it's our culture mararamiro nemagariro edu culture varungu pavakauya vachiti colonizer kana uchida kuti munhu akwanise kunyatsocolonizika the way that we were colonizing a lot of other African countries, you take away people's identity and belief. Kola, hold on. Tisati taenderera pamberi tichiita mufirst program yechivanhu ndakataura kuti chivanhu iculture
netradition. Ndikaenderera mberi ndikati asi tira kupinza zvevadzimu vedu futi mukati mechivanhu chedu, because tinozviwana zviri muchivanhu medu zvemudzimu. We can't run away from it. Mamuri kuti mamissionaries paakauya, culture yedu, it's part of our identity, our customs and beliefs, nemagariro ataive nawo varungu vatatu vauya, magariro ekupira midzimu yedu. Okay. Nekuti tisati Bible munomboziva kuti harina makore akanyanya wandisa stereki raintroducwa kuAfrica. Zvinoreva here kuti madzitateguru edu akararama before the Bible was introduced vaive vanhu vasingatoziye kunonzi kunamata. Vaitoziya, asi pakauya munhu muchena akaziya kuti vanhu ava simba ravo riri mumacustoms avo nemabeliefs. Tikatora, if we take this away, tatovakanganisa zvinhu. Saka tichiita kunge sevanhu vatori neconfusion, nekuti ukatorerwa identity yako nezvaunobhilivha in nezvinhu zvaunoziva zvaitichengetedza, unenge watokanganisika. Chimwe chinhu moziva antiselina, just because I think I like zvamunotaura kuti hatisi kuda kuti timanikidzane kana kushora zvinobhilivha mumwe munhu ndizvozvo. Asi we must also understand kuti just because you do not believe in mudzimu yako, it does not mean kuti hava exist. It does not mean kuti it's false or it's fake or it's evil. True, I agree with you. Pane zvamataura izvozvo, I do agree with you. It doesn't mean kuti chinhu ichocho chatoita cease to exist. It exists. Zvakafanana kana nachaitoti inini ndakakura ndisingaziye baba vangu. Asi saka zvouti unosvika paine nyaya dzakawanda zvouti unosvika pakuti inini handina baba. But just because unokura uchiti handivazive, baba handivaziye, it doesn't mean havapo. It doesn't mean kuti havako. True. Very true. That's a very good example that you have given. Chivanhu chedu nemudzimu yedu. Just because iwewe une kusanzwisisa kwawinako kana pane macircumstances anenge aita kuti usabelieve in something azviro kuti chinhu ichocho hachiko. Saka ndo chimwe chinhu chatikuvadza ichocho chekuti tinoramba zvinhu zvitongoripo, ende mukuramba ikokoko zvinotikanganisa, zvinotitadzisa kuti tirarame mararamiro atinofanira kuti tichirarama titiri. Antiselina, mukambozvibvunza chimwe chinhu ndaichimbotaura kuti Bible risati rauya ndazvina kumboya kare stereki. And I think mambozvitaura, even the previous caller anga achitaura kuti we have a name for Mwari, we have a name for God in Shona, we have a name for God in Isindebele. In my languages edu, we have a name for God. Tina Mwari, tina Musikavanhu. Do we have a name for Jesus in Shona kana Ndebele? Kana tinozongotranslate kuti uYesu or Jesu or nekuti hatitorina, it's someone who did not exist mumararamiro edu isusu. Saka it cannot be kuti zvinonzi the only way to God for us is through Jesus. Zvinoreva here kuti isusu madzitateguru edu vasati vaziya kuti Jesu ndiani, vainamata hapana kwaienda munamata yavo nokuti vakanga vasati vaziva kuti kune munhu anonzi Jesu achavasinzi ndiye ega anokwanisa kusvikisa munamato yedu kuna Mwari. I don't deny the existence of Jesus, but I deny kuti zvinonzi the only way to Mwari ndiJesu. That's not true. The all isusu because isusu tine mararamiro ataita nemabhilisi ataive nawo, and we had a way yokuti taikwanisa kusvika kuna Musikavanhu naMwari, which is why we have different names in our native languages for God, but we don't have those names for Jesus. Mushona chaiyo tinenge takungotranslate, direct translation. Saka tikaziya izvozvo tokwanisa kubatsirikana. Inini Antiselina, I pray to God and I talk to my ancestors. You do both? Yes. Okay. And handingati it's doing both in a way, because I think zvine confusion azviri kukonzeresa. Handingati I'm doing both. I'm practicing Chivanhu chedu. I'm practicing my culture. Ndinonamata kuna Mwari ndichitaura nevadzimai vangu. Simple as that.
I pray to God and I talk to my ancestors. Okay, it seems kana tiri kuculture yedu yechivanhu, vechivanhu vari kubvuma kuti ndinoita zvechivanhu ndichinamata kuna Mwari, toenda kusaidhi remakristu. Handifunga kuti vangakunzwei zvamuri kutaura kuti munopractiza chivanhu chenyu muchinamata kuna Mwari. Handidavire kuti vangakunzwei kuvakakuandastandai. Ichokwadi andiserina, and I think ndopaya patanga tichiti just because they don't believe midzimu yedu iripo and you can talk to them azvireota havaeziite. Okay. We respect mabhiliefs avo and the way they believe kuti munhu anofanira kurarama achinamata nawo, asi ngavangosiyawo simple fact yekuti just because ivo havabhilieve kuti you can pray to God while you talk to your ancestors at the same time zvinhu zvichitokuitika. Thank you so much, Kola, for your contribution. Ndatenda hangu. Okay. Tine munyori ari kunyora mu comment section umu anonzi Memly. Anzi na Memly. Ngandicorrecte kana ndiri wrong. Memly ati inini ndinoenda kuna God direct. Memly ati ndinoenda kuna God direct. Tongaiwo nyaya. Jesu akati you cannot go to my father but through me. Asi hanzi na Memly iye anoenda kuna God direct. Ndizvo here? Rega ndi return ma calls. Anyway, kana tisiri kudiscussa nyaya idzi, hazvireve kuti tinoziva. Chida tiri kutopinda mudondo izvozvi, but it's still okay. Let's have the discussion. Hapana pakati pedu angati anoziva stereki. Ndinokuchingamidzai pachirongwa. Makadini? Vakamute. Ndinokuchingamidzai pachirongwa. Makadini? Tiripo ndicholina mayadi. Aiwa tiripo hedu, famba ina robora. Ini ndiri munotedzera ChiKristu zvakanyanya. Munotedzera ChiKristu zvakanyanya, okay? Hanje inacho ChiKristu. Ndinoita nyaya iyi. Ndinoona kuti icho ChiKristu pachezvacho chino-include mudzimu. Nokuti kana tichiti Mwari mweya mutsvene, Mwari mwanakomana, panotoratidza kuti tiri kutaura nezvavakapfuura. Pane mweya uripo wakapfuura. Zvimwe chete nevabereki vedu vakaenda vakapfuura. Vatinotengera maruva. Tinenge tivatengera maruva tichirangarira mweya uya wakadini wakapfuura. Okay. Kwandiri ndinongoona sekuti ndingori nharo chete. Asi zvinongobatanidza kuti muChiKristu mune mudzimu mukati. I think ndakambozvitaura last week ndikatomboita kanenge kadebate kekuti Jesu haana kufa here akavigwa akazomuka pazuva retatu. Ana Abrahamu vakafa, ana Nhingirikini vakafa. Saka vese vatiri kutaura nezvavava amino kuti kuchirungu kune wedhi racho here, asi vanenge vadzimu vatinenge tichitaura navo. Ana Abrahamu kana munhu afa aenda akutaurwa nezvake kana kuverengwa nezvake, zvakazi zvinenge zvakangofanana. Ameno, endererai mberi Kola. Saka kwandirini pachizvangu ndinoona kuti zvakangofanana. Zvatinenge vanhu vanozvitorera muchirungu, asi chirungu chachona ichocho tikazoti titsanangurirane tinongodzoka panyaya imwe chete yekuti vakapfuura vatova mudzimu. Ende zvatinoita tinoora nenzira dzakasiyana siyana. Umwe anotora bute rake, mwoenda akabata maruva. Asi chatiri kuita pachi kurangarira. Ini ndinoenda nemaruva angu paguva ramai vangu, ndonosvika ndodini, ndosiya paya. Zvaunosiya paya unosiya unyerere. Handi unosiya kadhi rakanyorwa I love you mom, I miss you. Kumudzimu vashumba tinokurangarirai, takushanyirai nhasi. Saka difference ndeipi apa? Muri kuti kuchirungu vanotora maruva nekunamata voenda votonotaura nevanhu
I'm here. It's Selina. I'm here, mom. I've come to see you. Ndauya kuzoona pamuri. Ndati muzorore zvakanaka. ChiKristu kau. Nero kadi. Vamwe vanoti kwatitaurira sane kadi ra. Tinyorera paya usikutaura here. That's a good question that we need to pose to people that are watching this program. Hanzi imi veChiKristu. Asi mati muri muKristu ke? Inini ndiri muKristu. Ende ndiri muKristu. Ndinonamata Mwari wangu ende ndinorangarira vabereki vangu nokuti ndakazvarwa. Munorangarira vabereki venyu vakashaya? Ndinorangarira vabereki vangu vakashaya, ndikaenda kumusha, ndine nguva yandinotoshanyirawo nzvimbo yavo yavakaradzikwa. Ndichirangarira vabereki vangu nokuti mwoyo wangu unongorwadza kuti mai vangu vari vapenyu. Saka ndinoshanyirawo pavakaradzikwa ipapo. Muchita tumasoko-soko. Saka ndinoona kuti tinogona kungoramba zvedu zvinhu zvingori pachena kuti zvinhu izvi zvakadini zvakafanana. Zvinhu izvi zvakafanana. Zvakangofanana nokuti good morning nokuti mangwanani. Zvinhu zvinenge zvimwe nokuti zvataurika muchirungu. Asi zviri kureva kuti zvimwe chete. Tatenda kola nezvamataura. Yacho for the confusion. Kona vari kupa mapoints ava vari kupa. Kona vari kupa mapoints avo. Anotipa kuti tisare tichifunga. Hanzi kuChiKristu. Isusu vatiwo muKristu. ChiKristu tiri kuendawo pamakuva evanhu vakafa. Tichienda nemakadhi edu nemaruva. Tichinoti mami I'm here. I've come to see you today, mommy. I'll weed your grave today, mommy. ChiKristu. Handiti? Asi tinetenge tichitotaura nawo ana mami vaya. Ndozviri kutaurwa kola. Zvasiyana ine zvinoitwa kuchivanhu vatema. Saka iye ari kuti hanzi kwandiri zvakangofanana. Tinoita zvinhu zvimwezvo. Hameno kuti munozvionawo sei. Asi ini ndaunderstanda zvaari kutaura ini. Hameno kuti munozvionawo sei. Mune imwe line kuseri kwenyu. Ndakanda nikina Selina. Ndinokuchingamidzai pachirongo makadii zvenyu? Ndiripo hangu makadini henyu. Aiwa tiripo ChiKristu neChivanhu. Kungoonesana hatiti tinoziva asi tiri kutodzidza nekudzidzisana. Ndizvozvo chaizvo aiwa tinotenda zvikuru neprogram yenyu inodzidzisa. Ndatenda, the floor is all yours. Okay. Ini ndakandoda hangu kutsinirawo pane nyaya yeChiKristu neChivanhu. Okay. Kuti hongu ndinotendera hangu kuti Chivanhu chiripo. Uyezve ChiKristu chedu tinochiita tinochitsigira. Hazvirevo kuti kana munhu tichiita zveChiKristu kana tichiita zveChivanhu zvaakureva kuti uri kuita zvinhu zvakaipa. Nekuti I think vanhu vanosanganisa zvinhu kuti munhu akanzi ari kuita Chivanhu anoonekwa kunge ari kuita zvinhu zvekuroya kana kuti zvinhu zvakaipisisa stereke zvetoti vanhu anotonyara nazvo kuti ataure kuti inini ndinoita zveChivanhu kana kuti kuonekwa kana kashandisa kana bute munhu anotonyara nazvo kunzwa kuzvinyarira chivanhu chako. Handiti which is very wrong. Handioni kunge zvinoita because tikada kubvunza munhu wese kuti mai vako iwewo kana wakafirwa namai vako vakafa, handiti sekuru vako vakafa, mai vako vakafa. Saka tikada kubvunza kuti vanhu ivavo zvavakafa unovarangarira uchiti chinhu chakaipa here kana kuti zvezvekuti mweya yetsvina zvinotaurwa nevanhu unzi mweya yemadzinza, mweya yevakafa zvinonamata zvichita vanhu kunzi tinorayira mweya yetsvina, mweya yakaipa, mweya yemadzinza, mweya yechichi, mweya yevakafa.
handiti. Saka ozoona kuti munhu ari kutaura izvozvo, meaning kuti ari kuedza kutaura kuti mweya yetsvina, mweya yevakaipa, mweya kureva kuti vanhu vakafa amai vake pavanga vari mupenyu vafa, asi zvinezvi vakunzi mweya yetsvina, vakunzi mweya yemadzinza. Saka tobva tazviunza tadzoka kuti zvise zvamamuchitaura izvi kuti chinonzi ana Abhurahamu tiri kutaura nezvavo kuti ana Abhurahamu, Mwari waAbhurahama, Mwari waIsaka, asi Mwari waIsaka wacho ari kupi? Akafa akaenda kudhara. KwaAbhurahama wacho ari kupi? Akafa akaenda kudhara. But why tichizoti Mwari waIsaka, Mwari waAbhurahama? Kosei nhasi ndiri kuzoti nini ndikati amai vangu kana kuti mbuya vangu vakunzi vanhu madzinza akaipa kana kuti mweya yetsvina, yakunzi mweya yetsvina just because vafa, handiti. Saka chivanhu chinganzi chakaoma kunzwisisa asi hachina kuoma, but zvazvekuda kutonzvera kuti uitiwe wisdom kuti uoneswe kuti chinonzi chivanhu chii. Ukaona munhu uchinzi uri soko, ukaona munhu uchinzi uri nzou samanyanga, ndo chivanhu chacho ichocho. Ukaona uchinzi bvisa mombe yeumai, ndo chivanhu chacho ichocho. Uri kubvisire mombe yeumai kana uchiroora, handiti. As long wangobvuma kuti wabvisa mombe yeumai, ndo chitori chivanhu chacho. Bosi kana uchiziva kuti uchisingade kuti chivanhu chiripo, usingade kubhilivha chivanhu, kana wakunoroora kuya kwechirega kutoroora kwacho chivanhu ichocho. Handimanzwisisa. Chitori chivanhu ichocho. Tobva tauya panhau yanga ichitaurwa nevamwe vabva mukutaura, vanga vachitaura nyaya dzemasinamoni, dzekushandisa mabheilifi, dzekushandisa ndanzwa mumwe munhu anga aripo andisuda hangu kuti kushora vanoita sei, kuti ndiri kuda kuedza kushora vanoita sei, hazvisirizvo. Munhu nemunhu kana belief makes perfect. Kana iwe wabata chinhu, nyange ukabata kana ukaenda kuclinic chaiko uchiti unobhilivha kuti ndinorapwa nejekiseni ndinopora, nesi ukasvika kwachiremba, chiremba ukamutaura kuti ndiri kurwara, iwewo mupfungwa mako une bhilifi yekuti dai ndabaiwa because jekiseni ndo rinodiporesa. But chiremba waya akatora mvura chaiyo, handiti, akakubaya mvura, iwe unongo usingazoti wabaiwa mvura. But iwe une bhilifi yako, une bhilifi iwewo yekuti ndabaiwa jekiseni, handiti ka ndinopora. Une faith yekuti ndabaiwa jekiseni ndinopora, handiti. Saka iwewo uchapora because watoudza brain dzako iwewo kuti ndabaiwa, ini ndarapwa, ende zveshuwa unobva watopora because faith yako ndoyaita sei, ndo ichakubatsira, ichakuporesa, ndo ichakubatsira. Zvimwe chetezvo zvimwe chetezvo nekushandisa bute, handiti. Bute vanhu vanoriona sechinhu chemanga-manga, vanochiona sechinhu chisingashandi, because vanenge vachiti chingashande ichocho, what is that, handiti. Because haabhilivhe mazviri, anongochiona sechinhu chisina basa. Zvakafanana nemvura iya yekuti munhu unogona kungodzitora mvura unamate nemvura iyi unopora, ende wabhilivha mazviri, waisa faith yako, mvura iya waishandisa watopora. Zvimwe chetezvo neolive oil, ukabhilivha mairi ukaisa faith mairi watopora. Zvimwe chetezvo zvakare nebute, handiti. Unotongoita the same. Ukashandisa bute iroro uchitaurawo masisters ako, uchirespectawo masisters ako, hazviro kuti tinonamata masisters, aiwa tinonamata Mwari, but tinovanamata through kubva kuvadzimu, vadzimu vozozvitutsira kuna Mwari, handiti. But chachingove chekungoti vanhu vanobhilivha mune zvipi, handiti. Ukaenda kana kuna naHolland, kuya kuna naHolland mabharati uchida kunotenga muringa powder, munhu zvinomuitira easy, anorerukirwa nekuti ndatenga maherbs emuringa
muHolland anditi ari kuati maherbs. Saka zvinomuitira easy kushandisa because atenga maherbs nekuti ari kuashedza kuti maherbs. Kana atenga kuchivanhu. Kana bute chairo chinzi rinowanika muHolland munhu anotomhanya noritenga because ari kunotenga achiti ari kushandisa word rechirungu zvikubva zvamurerukira kuti because chirungu chaari kushandisa. But inini ndikashedzera vanhu ndichiti inini ndine bute kana kuti ndine muringa ndine mashizha emuringa ndikutengesa mushonga ndogona kuti ndikutengesa mushonga ndikutengesa muringa. Munhu anotosvika kuyazotenga muringa wacho kwandiri because akufunga kuti ndikutengesa mushonga wamushonga manje haasisiri maherbs wamushonga kwaari iye manje haachazviona sezvinhu zvakajeka kwaari because wamushonga. Gute rawanikwa riri kutengeswa namai nhingi kana chitaji handibate izvo but akanotenga muri mushopu yechirungu anoshandisa akasununguka. Ani muri kunzwisisa? Ipapo ndiri kuagiriya nemi. Ndozvitoripo. Chinzwa yanti Selina. Chivanhu manje muchivanhu tinotenda kuti kuna musikavanhu handiti anova ndiye akasika muri nemarudzi akasiyana siyana zvatinoona nezvatisingaoni achive iye masimba ose handiti ka munhu wese mutema ane mudzi nekuti ane dzinza. Andimanzwisisa. Asi hazvirevi kuti ukanzi une mudzimu wakutofanira kubuda kuti usvikirwe kana kuti uye upande matare hazvirevi izvozvo. Rimwe dzimu rinogona kuuya kuzochengetedza nekushava uye kurwira mumusha kana muhondo dzerima handiti. Saka totendawo zvakare kuna Mwari kuburikidza mumweya kana kuti mumhepo ine masimba makuru kudarika dzimwe mhepo dzese. Uye pamusoro pake hapana mumwe. Tinotenda zvakare kuti sezvo musikavanhu ari mweya saka anowanikwa pese pese nguva dzose uye achiziva zvese zviri kumashure zviripo izvezvi uye nezvichauya. Tigotenda zvakare kuti ane simba risina anogona kupikisa. Risina ani anogona kupikisa naye. Tinotenda zvakare kuti musikavanhu zvakare zvaari mweya ndiye akafuridzira mweya wake kumadziteteguru edu muchinangwa chekuti mweya uyu unozotungamira madzinza. Handiti mukunzwisisa? Mweya iwoyo ndo zvekare wakafuridzirwa kumakombwe kuti atungamire nyika, ukafuridzirwa kumasvikiro kuti atungamire mipatsa nenyika, ukafuridzirwa zvakare kumhondoro kuti dzitonge matunhu. Mukunzwisisa? Mweya uyu wakafuridzirwa kubva kuna Mwari. Isu muchivanhu manje togotenda muna musikavanhu uye tinotenda matare edu chinova chinamato chedu tichisvitsa kumadziteteguru edu anova mizimu yedu, iyo mizimu yozotisvitsira kuna musikavanhu. Handiti vanzwisisa? Saka kuna musikavanhu mudzimu tinonamata tisvitsirei kuna musikavanhu. Hatikureva kuti hatinamate Mwari. Munhu wese anobhirivha muchivanhu hazvirevi kuti anamate Mwari. Anotobhirivha kuti Mwari variko but ari kuenda through kubva kuvadzimu. Vadzimu vozotisvitsira kupi? Kuna Mwari. Kuna musikavanhu. Just like kuti Kristu chivanhu chiripo chivanhu chiripo handiri kunyeperai chivanhu chiripo. Just like kuti Kristu watoendawo nekuna Jesu kuti avasvitsire kuna Mwari. Because hakuna munhu anoenda straight kuna Mwari. Munhu angatanza anonamata straight kuna Mwari. Hakuna zvakadaro. Hakuna. That's why Jesu akazisa kuti no one goes to the Father except through me. Through Christ. Saka Jesu ndo nzira. Saka Jesu ndo vanotosvitsa minamato yedu kuna Mwari. You can't go kuna Mwari straight kuti Mwari zvakati unotoenda kuna Jesu. That's why Jesus is there. Jesu Kristu ndisvitsirei munamato yangu iyi kuti ndozvimwe chete zvemuchivanhu. My sisters, asekuru vangu, vangana vangu, inini ndini mwana wanhingi, ndazodai so ndiri kuda kuti zvinhu zvangu zvindifambire zvakadai so.
itai kuti zvangu manhingi angu acheneswe. Mundisvitsirawo kunani kuna musika vanhu. Okay, saka ndomanamatiro echivanhu. Ndomanamatiro echivanhu, exactly. Ndomanamatiro echivanhu, because you can't just kungonamata uchinamata kuna Mwari usina kutanga wasvitsa kumadzimu ako. Vadzimu first. Vadzimu vedu we have to respect. Atinamate vadzimu asi tunovanhingirina. Tunova kuvakoshesawo kuti varipo asi hatinamate ivo, asi tinonamata Mwari, but ivo ndo vanozotisvitsira kuna Mwari. VeChiKristu ana memli, thank you mira makadaro anti ana memli VeChiKristu haikona kungo nana mukoma CJ haikona kungo bonga murimo mucomment section uyai muzopakurira vanhu zvizere mati vanzi vari kubonga vachitiwo hanzi how can you ndaona imwe comment yakanzi God Jesus is God. And then ndaona imwe comment yakati how can you go through ya memu whatever memu ngambofona mukoma love mom muri kuti add me iri kungoti adding budai mudzoke futi mama thank you so much matipakurira zvatanzwisi I think zvanzwisiswa nevari kuda kunzwa vasingadi kunzwa handidavire kuti vazvinzwa. Ndinotenda. Thank you so much. Cinnamon antiseti ndanga kunzwa muchiti muda kutraya cinnamon. Ngati ndakunzwa muchiti muda kutraya cinnamon muchiseka vanhu mucomment kuti amudiwo mari here amudi chi. As long mune faith nazvo anti zvinoshanda. Oh amen. Thank you. Mazviri cinnamon yacho munogona kuifuridza zvamamuchitaura haishande. Thank you. Ndichatotsvaga faith yacho ndikatoiita chete ndimboita zvecinamon. Ndatenda hangu ndatenda ndini. Thank you so much mama. All right. Ndatenda. Thank you. Macalls awanda ndikachimbotora private number. Hello. Auntie Selina Magasimbe. Tiripo Makadios, how are you? A devoted Christian. You, Kanamchiti, you were a devoted Christian. What do you mean? I mean, ndaisatenda neChivanhu, ndichizvitora, ndichizvituka, ndichiti there is no way yekuti zvinganzi munhu akafa anogonzi mudzimu you respect them. Itori mweya yetsvina iyoyo hazviitini ndonamata Mwari ende ndoenda through Jesus zvimwe zvese itori mweya yetsvina mweya yamadzimza ndakutofanira kutoti ndizvitsanyire kana zvaitika ndikada kunzwa munhu anotare nezvechivanhu. Saka zvakazoita sei nekuti maakutaura past tense ka you were ndakutaura past tense nekuti I invested a lot of time researching patakabva who we were before colonization, what we believed in. Mose anti takakura tichiitiswa ma-religious studies because they wanted to ingrain ChiKristu maturity. Sorry, hold on. Yes. Mukoma CJ, mukandifonera pa live pandiri. That is why I am declining. Because mukundifonera pa live, it means stop a live. Saka the numbers, if you want to call, are pinned below. Pani 2 numbers, the phone up at bottom. Mukandifonera pa live and that is why I'm declining. Sorry, caller, you can go on. Okay, no problem, Auntie. Ndangandishita ini ndakaita my own research and I came across my educational channels on vanenge vachidzidzisa nezvechivanhu chedu, and the way andakatanga kunzwisa it wasn't through chivanhu chedu maZimbabweans, because ndinogara ndiri community with a lot of South Africans. Saka ndoova nezvazvekuti unenge uchidzidza, so it made me curious kuti ndiziyewo kuti nini I wonder kuti ko isusuwo who were we before colonization.
because before that, because ndakunyatsonzwisisa now, Auntie Selina Pukuti, you can have a beautiful relationship with your God, uchinamata Mwari wako, without cursing kana kudzinga midzimu yako. Because before that, waiti kana ukarota amai vako vachitokupa vachitaura newe vachikupa warning about something zvokuti vaitondiudza kana kutondipa warning kuti pane munhu akati achada kukupa zvakati amaiwe unotomuka wototi mweya tsvina mweya wakafa wotomai I cursed uchidzinga magaidzi ako uchidzinga vanokutungamirira vakashaya but it doesn't mean kuti vaivhu. So inda ndichida kungoti anti takamboona moto tichikudzinga magaidzi edu akanaka, midzimu yedu yakanaka, tichiti mweya yetsvina uchiti ukarota munhu asisipo akanga ari mai vako kana hanzvadzi yako kana ani wako, waitobva watoti mweya yetsvina iri pano, mweya yemadzinza, maiwe kani ndoita sei ndarota munhu akafa, maiwe zvichazodii. Asi now ndane understanding kuti aiwa, even kana kuchikristu kwandaibelieve kunzi ana Jesu ana Abraham, those are all vanhu vakatoraramawo pano panyika, kurarama kwakaitowo baba vangu kana amai vangu, naivo ana Isaka, Mwari waIsaka, ana Isaka, ana Yakobe, anani, because those are all people vakatoraramawo pane in this physical world, spiritual world, the same as my mother and my father. Saka there's no way yekuti ini ndinganzi Abraham, Isaac, Jacob ndiwo Jesus ndiwo vatsvene kuti ivo vanorarama nekusingaperi, asi kana vangu mai kana baba vangu ndiwo vaamweya yetsvina nekuti they are no longer here. But vese nemamwe mafigures tinenge tichidzidzwa kuchikristu kuti aiwa ava ndivo chaivo, vese they were here in the physical world and now they are in the spiritual world. Asi tichinyachoita seriously kuchikristu taingofamba neMwari waIsaka. But now discussing zvakunyatsondivhura maziso kuti saka Isaka akafamba in the physical akatofa, but chirungoti nanhasi mudzi svondo Mwari waIsaka. Asi why can it not be Mwari wa memory also, my mother? Why can it not be Mwari, you know, your own parents, your own grandparents, and not only Isaac and Jacob and whoever? Yato question yandakutozvibvunza ipapa tichiita malive kuti kana tiri kuchechi tinoita Mwari waAbrahama, Mwari waIsaka, and we do it. Ngatiregerei kuzviramba, we do it. Mwari waAbrahama, Mwari waIsaka, and we say it out loud. But tikanotaura kuti Mwari waMonica taakuchivanhu uku zvatoshata. Why? Blasphemy. Watotadza wameno zvawakutoita watoivhu wameno kana yotoita hondo yowe. But takanzwa kanisi anti kumachechi kuti chidzingiswa mweya yana mbuya vedu nanamai vedu nanababa vedu ichinzi ibva iye atori mudzimu wako iwe anotofanira kunge achitokubatsira chokuchengeta, yotonzi kabude out. Uchidzinga mubereki wako nekuti hapasi asisipo pano panyika, wotonzi out nekuti hanzi the only way yekuti unamate kuna Mwari ndi through Jesu. Yeah, thank you so much, Auntie. As we go along, we now have questions that you guys are posing that we need to ponder and think about. Auntie Zilio. Ndisachindaenda Auntie. Okay. Inini Auntie, like I said, ndachinda ndiri muKristu and I'm on a journey. I am researching and zvese ndichiri kudzidza. Okay. I want to encourage everyone, including myself, kuti let's be open to learning. Tikakurumbidza kuda kuresista kudzidza, ngative open kudzidza from vanhu vari kumira neChiKristu, ngative open kudzidza from vari kumira neChivanhu. Both ways, ndizvo. Pane chauchabata chauchaona, something will resonate with you nekuti tese we have that inner voice inokuudza kuti izvi ndizvo chaizvo izvi, kana kuti this is what has been missing, kana kuti this is what I need to be focusing on. Yeah, so I think you have said it well. Both ways, we need to learn each other
so that we come to an understanding. Atifanira kunge tichipokana kuChiKristu kana kuchivanhu vatema. Tikameka an understanding after tadzidzira the other, we will coexist zvakanaka zvokuti. It's true, because if we open our hearts and minds, we will realize kuti kunamata Mwari chaiko nekupractice chirungu chako, those are things that you can do hand in hand. Chinhu chimwe chete kurumbidza Mwari nekurespecta midzimu yako. I think chimwe chinhu chandoda kukumbira kune vachafona vachimirira chivanhu, if they can explain, because I think I understand also kuti say veChiKristu vanenge vachinyanyopokana kana kuita confusion. Can they explain also kuti kana vachiti inini ndinonamata Mwari asi I pay homage kune midzimu yangu, vozoti zvekare hazviite kuti ndiende kuna Mwari directly. They should just explain ipapo kuti kana uchiti wow, you don't go to God Mwari directly, but then on the other hand oti but ndinonamata Mwari. And I'm asking this kune vanhu vechivanhu because I'm also still learning. What I know now is kuti aiwa vabereki vangu vakashaya havasi mweya yetsvina, but I'm also still learning. So this is the question I want to also pose kuna vari kumirira nezvechivanhu. Ndokusaiti kwandarerekera wow ndichinamata Mwari wangu asi I'm still learning also. Saka ndichida kutodzidzawo kumubvunzwa ndoda kubvunza vanhu vachafona nezvechivanhu kuti kana vachiti tonamata Mwari through midzimu yedu, vozoti zvekare aiwa asi hatisi kunamata midzimu tonamata Mwari, you know, what does that look like in practice? Thank you so much, Kola. Kola. Thank you so much for your contribution. Auntie, welcome to the program. Makadini. Hello, late by the phone. Yeah. I think Kola vaka my points are vaka kufanana yangu pendostiva Mwari extra. Inini anti ndakakura ndini a very strong Christian kubvira diki, and amai vangu vaita zvechivanhu, but we used to make fun of her. Maona tichiona ngechi munhu anoita zvinhu izvozvo maybe zvokufungwa zviri evil spirits watororora nditya. But then chikura chinamata kudaro chikura namata handitya. Ndakataka kuona kuti much as I'm praying hard, zvinhu zvangu hazvisi kumbofamba. Ndofunga muri kuona hamba yanafona kuti ndiri kunyika kupi sesi Anselina. Anselina, ndagara nyika ino yandiri, pandikakuudzai kuti chinobatika hapana. Pamwe zvokuti ndingati pane ndakadikita zita rangu hapana. Unotambira mazimari Anselina, batira ndinoshanda mazimari, but unoti mari hapana kwairi kushanda, hapana kwairi kuenda handiti. And unodzimira kuenda kumachechi aya kuti ndingaimbenda kudeliverance, ndimboona kuti chii. Ndaseka zvangu kuona vabva Anselina. Ndisandauya kuno kwandiri ndiri kuZimbabwe. Ndakaudzwa imo muchivanhu ikoko tamboenda kwaita function week kwaibva amai vangu. Zvikanzi pane vakagara pandiri, inini ndina mbuya vari pandiri. Handiti kushava. Ndikazvigamba ndikati why chichi maona. But ndaona down the line Anselina, handisi mwana mudiki. And it is down the line. Maybe I'm only slightly younger than you, Anselina. But if I look back on my life, it's Christianity strong. Aparachana bona kana chokuti ndikati each. And it wasn't so in the Mary, you're through all the years. And then when I started my church deliverance. Kumacheche deliverance koko ndakanzwa nekuburitswa zvichinzi une evil spirit iri mauri out ndichiroverwa pasi ndichidii evil spirit haina kubuda. Ndakaichinja chechi ndikaenda kumwe, unongosvika une spirit iri pauri, maona igonamatirwa haisi kubuda.
Anditi. Saka ini ndakazozvibvunza down the line ndikati asi kuti do mbuya vaiva ndikamboudzwa vai ndikaramba kuti chichichi mbuya maybe as long as ndisina kuva acknowledge ndichirasa kuti hakuna chivanhu changu mbuya vamazokushowa kuti ndiri pano ende inini ame living testimony ndokurasira nemi kuseri zvimwe handingatori zvakawanda palife panapa but nhamba yangu nayo you can phone me ndokunatsokudza yandiselina handidze saka ininga ndakuzotera maprogram echivanhu ava I am kind of beginning to rediscover chivanhu kuti shuwa chivanhu chiriko. The reason why isusu varungu vakaya nebhaibheri ka vakati colonize vakabvisa identity yedu saka hatinzwisise chivanhu chedu. We think kuti munhu akaita mudzimu chivanhu is now evil spirit because hatichanzwisisa our identity but is part of us nanditika saka inini am on a journey of discovering because ndikutoona kuti mbuyawo ndofunga ka vari kutoda kutondishandisa big time nokuti hapana chachandisina kupinda handiserina ende mweyawo wakatadza kubviswa mbuya vakatadza kubviswa vachiripo izvo vanorapa mbuya vavo vanorapa zvakanzi vanorapa vanoshava saka ndakaramba ndikati handide ende all the years handakuzi hapana chandabata chinobatika handiserina ende ndakaenda kumachechi ndofunga 5 edeliverance ndichinzoda kubviswa chiri pandiri hachibve chiri kuramba kubva saka makutonidza kupembedza mashavikamo ndechemudzinza you cannot run away is your identity handiti saka I'm part of discovering handiti part of discovering ndotonoti ndofana kutonzwisa chivanhu back to my roots ndaona kuti ndakarasika kwandiri kuenda ukoko handiti ndakakonvheta zvakashirwa rabhudhi vai kuti chii zvinhu wakonvheta zvinhu zvisiri zvako bvunza ini ndizoendera mberi bvunza yandiselina zvinonhai nekunaka kwamakaita uku mugonzi munosvikirwa muchinorapa antiselina machechi 5 edeliverance akatadza kubvisa chiri pandiri akatadza havabve because vatouya kwauri as mudzinza muchandifonera bhengi vandinatsokudzai ndikakuudzai my journey my history munochema antiselina ndikataura zvimwe zvakawanda palife saka ini ndiri kuzvibhilivha kuti chivanhu chiriko ndakuzvibhilivha and even ndaitika down the line ndiri kuchechi kwacho ka ndinge ndiriko but handiriko tityaukwezita no matter how I try kuda kudii kugara nentimi kudii ndadzoka ndinge chitozoti hapana chatiri kuendereko kuchechi kwacho ndakutanga kutoona mafotsi ezviri kuitwa kuchechi ndakutanga kuona kuti pastor vari kuti dai ivo vari kudai I'm now seeing all the faults zviri kuitwa kuchechi ndizodzoka mashure even more maona ende chimwe chinhu chinondirwadza chinondichamisa varungu vacho vakaya nebhaibheri vachitikoloniza kuno kwatiri handiserina kuno kuchando kuno ndobuka munongoonawo kuti machechi how empty they are sei varungu vachiwewo zvavakatiunzira kuafrica havazvipractice makambozvionawo ende kumabasa ingotaura even zvekuti uda kunamatira munhu pane mumwe munigeria wataimboshanda naye akatada kunamatira patients antiselina zvanenge achaburiswa basa nhai disciplinary kunamatira munhu kunoita yes disciplinary Nigerian mukuziva Nigerian how they are akatopinda padisciplinary pabasa muhospitari akuda kuita zvokunamatira vanhu basa rinopera akachema murungu yakatanda kuti namatira amudza kuti inini tinoda kunamatirwa nziani enda yakuzorapwa ini ndipei mishonga handisi kuda zvamwari wenyu akaripota akatopinzwa padisciplinary Nigerian yeye maona asi ndo vakaya nebhaibheri kwatiri vanhu ivava and then ndichipesa point yangu majews handiti bhaibheri old testament ijewish culture ende munoona majews ka pandikaenda kuisrael ndakachema ndakarwadziwa majews vacho havatombaaisa kana kuti the way we do Christianity kwavari Christian havatombobhilivha kuti they go through namwari all through Jesus Christ asi yedu tiri kubhilivha in old testament ndichitaura mazita emajews akafa ana abrahama naisaka nachii vacho midzimu yevarungu yatiri kuramba iyi kuti imidzimu yevarungu
Maona. Asi mukaendeko kuma-Jews kwacho, they are practicing that Bible completely different. Maona kuti saka varungu vakashandisa here tactic yekuda kuti colonize, to lose identity indatoshama. But nyaya ndataura yekuti ndakaenda kudeliverance mbuya vakaramba kubviswa pandiri hakusi kunyeba. Nanhasi varipo. Saka vanoda kugadziriswa pambuya kuti vaite basa ravo nemazvo. Ndizvo handiri kutoona kuti vanotogadzira, ndinotera maprogram echivanhu kuti nditonatsonzwisisa. Because why they funga kuti zvima evil ndakandisina knowledge, but the more we conscientize vanhu pachidzidzisana pachedu, the more we get to understand our culture. Torega zvokushora zvafana kola ataura kuti unoti handina baba unavo but you don't know. Anditi tinacho but we don't know. So if you the fact we don't know, tanotry kudemonize. Inini ndakatry kudemonize ini ndaudzwa kunzi inini ndakaudzwa ka2 kunzi mbuya vari pandiri vada kugadzirwa, and that was I've been kuno kwandiri kuno kwandisere na 20 years. And ndakaudzwa izvozvo ndifunga 10 years prior ndaya kunoko. Saka nanhasi mbuya vari kutotonga vari panyanga, varamba kubviswa machechi 5 varamba kubuda. Vatori panyanga izvozvo. Kuramba kubviswa kuramba. Aiwa, kola. Unenge uchingoona kuti hapana progress yavari kuita muupenyu, chero ukaenda kuprosperity, chero ukaenda kupi hapana, unongoraramawo basic life. Manje zvakanaka kola, imimi muri kuziva zviri pamuri. Saka zvamuchiita chiendai munopembedza zviri pamuri. Muzviitire zvazvinona kuti muone kugwara renyu kufamba zvakanaka. Because ishuwa uchinzwa chivanhu kudhara vaigona kuita musika vanhu vachiita chivanhu chavo. Saka handimboona chakamboipa kuti ndingazi ndatotadza zvandaidemonize, and kuti mbuya vakatondikira progress yangu hakusi kunyeba. Aiwa, zvamunoziva henyu kuti progress yenyu iri pakuita zvinhu zvinodiwa nambuya. Hai, mune ningirikini, mune kuyambuka kwakanaka, chiendai munoita zvavanoda imimi. Mozondifonera ndisere nako the program ndokudza idhipi munochema musodzi kudai. Auntie, hello, auntie. Ngatiitei kudai. Auntie Selina vanowandirwa zvekuti saka ndikati ndinokufonerai ndinenge tenge ndichitonyepa. Munondisira message ipapo kuti Auntie Selina ndacontributa paprogram tati tichataura, then I will know. Ndozvazokudza yangu off air. Dhipi munatsonzwisisawo zvokuti pamukaudza program iyi ndatotemptwa kuti arege ndicontributewo, though I'm not going to say much, but ndakutaura kuti chichivanhu chiriko, inini nditori umwe munhu akutorarama, ndakaita ndiri denial, but ndotozvina kuti I think ndanga ndakatora wrong turn. Thank you so much. Ndatenda ndini. Ndatenda stereki. Wow, veChiKristu, you are free to phone. Kana muchida kucontribute. Sorry, ndinokuchingamidzai pachirongwa kola, makadini? Auntie Selina muri right. Aiwa, ndiri right. Tinofara kana tichinzwa kubva kwamuri saizvozvi. Ndichingoda kutaura zvangu kuti munoziva zvechivanhu hazvisi zvekuti munhu unobudzirwa nemunhu kuti chivanhu, but talking from personal experience. Ndakazotoona kuti kupractice zverudzi rwangu ndo zvinoita kuti upenyu hwangu huendeke. And when I started ndakatanga midzimu yangu yakatanga ndipa zvimwe zvinhu nezvanenge ndisingakumbiri kuchakatanga kuvhurika. Ndakagara, mavona namba yangu, ndakagara kuno for nearly 20 years. Auntie Selina. Alright. Ndakaenda kumachechi, ndaiti ndikaenda kuchechi mafundisi kungosvika voda kundipa position iwo maPentecostal aya voda kushandisa, but ndichinzwa mukati mangu kuti no, this is not right. Ndazoenda kune imwe chechi manje yandakafarira, but you know, uchingonzwa kuti there is something not right here. And every year munoziva zvavanoita zviya kuti every year vanoti especially iwo maPentecostal aya, when you like Muswa 31 December moving into the new year, of what this is your year, you go moita all night muchinamata. The following year would be worse. I would lose jobs, I would lose money.
ndaisaluza zvezvokuti ndinoshaya chekudya, but zvezvokuti unobona kuti no, there's something wrong here. But ndichiroteswa zvinhu, ndichiona zvinhu, ndoenda ndonobudza mufundisi woti no, zviri kureva this, pane vanhu vari kuda kukuita zvekuti, vanoda kukuita zvekuti, so you do this, uchipuhwa maoil uchinamatira. Ndakazoti ndakarara, baba vangu yakafa. Saka ndakati ndakarara, so baba vangu auya kwandiri akati, you need to do zverudzi rwako kuti zvinhu zvako zvikufambire. Alright. That is when I started researching. Ndataura namai vangu, so I remembered kuti ndiri mudiki. Mukumba kwedu as we were growing up, my parents angu vaipractice as vechiwanhu. Ambuya vangu inini vanga vari svikiro guru remumusha mavo, vaitopanda matare mumusha mavo. So vakaurayiwa nemumwe munhu werudzi rwavo aida masimba avo iwayo. So that scared my parents. Okay. And vakabva vati nakufa kuita zvechiwanhu. But whatever gift yanga yainayo, it came onto me. Saka ndakatanga kubona zvinhu ndiri mudiki. So vakatsvaka munhu akauya kuzogara mumba medu to shut that down, so that vanhu havazive kuti ndini ndapuhwa chi. Masimba iwayo. Vakutanga kushingirira kuti kunamata. So when my baba vangu wafa, ndakatanga kuve, when this was happening, ndatanga kuve nemibvunzo. Ndafunza mama wangu kuti mama, zvinhu hazvisi kundifambira, what is going on? And then she started revealing these things. Saka ndakatanga kutsvaka bute. Ndakangotanga nekutora bute rangu ndichigeza, ndichiisa pasi, ndichitaura nemidzimu yangu yandinoziva. Handiti. Saka ndazova nabasa. Ende munoziva the saddest part is varungu vanopractice chivanhu chavo, and we don't know. Inini pabasa pangu pandinosevenza, boss wangu murungu, kunyika kwandiri kuona murungu wemunyika yamaona ndikufona ndiri. Anopractice. Ndakati ndasvika panapa, ndakabuya ndingori kushanda ndichikabva munhu ndikaenda kumaternity. Akanditarisa akati, ndakakubona, I've met you before, you're an old soul. Akati ndikuconnecta newe somewhere. Basa iri rikuita rako, hausi kungokava chete, uchashanda panapa. And I was like, wow, mfana umuti unobhiliva here nezvezvi. Akati ini ndinobatsira vanhu vanenge vakufa, kuvabatsira kuyambuka kuti vaende nenzira yakanaka. Ende kunoku vanopractice, patori neceremony yavanopractice kunoku kuti vese, like last month vanoenda vese kumakuwa yehama dzavo dzavakafa vachinoisa maruva vachitaura nadzo vachikumbirira. And yet isu vanobuya vachitaurira kuti rasa chivanhu chenyu. Kuenda kumakuwa chinhu chakashata. Kuenda kwedu tinonzi kuenda kumakuwa chinhu chakashata. But muno mabona kwandiri and Selina, vanozvita. And mukaenda even online, rinotori nezita dei ravo ravanoenda kunoita izvozvo. And vanopractice, vane nzvimbo dzavo dzinoyera dzavanoenda kunochera mvura vachinwa vachirapwa. Even it's just said kuti tinoramba zvatiri. Inini I understand vabereki vangu, because vanga vaizara nekutya kuti okay, you know, since mbuya vakambourayiwa. Yes, ndoimwe problem iripo pachivanhu chokuti vanhu vanoda masimba. Ende vanhu vanenge vachipractice muchiedza, vaya vanoda zvekuromba kana zvekuda ukuru kana zvekuda kuti uyu kana kuti mudiki mumba, why apuhwa chipo, like indini last born kumba kwedu. So umwe anogona kufunga kuti why iye apuhwa, ini ndisina kuchipuhwa ichocho, haandisafe. Mubona ndo zvinopakaita munhu ane mwoyo womuvi mufamily kuti uyu. Saka but since ndakatanga kuisa bute rangu pasi, handibati mishonga unless ndabudzwa kuhope kuti tora chekuti usanganise, ushandise chekuti kana kuti ubatsire munhu wekuti. And it's not just, you just don't go to anybody. Munhu ane zviri paari akachena, that's one. Even munhu akakutadzira haudzoseri, midzimu yako ndo inokurwira. It's a clean person. Haite zvekurararara nevanhu, midzimu haite izvozvo. Ende it's mudzimu yakachena, inoda zvinhu zvakachena. Saka ukanzwa munhu anotaura kuti ini ndinopractice chivanhu, but achiita zvechiule kana kuti achiita zvekubata kana kuti zvekutukatukana nevanhu, ziva kuti pane era. Ndipo vaya vanozoita mimwe mishonga yekuti ukaenda kwaari akaona kuti uyu ane chailakirana, anogona kurivhara kuti iye akwanise kudi
kushandisa, and they can do that. True. So ChiVanhu, you don't necessarily even have to go kunotsvaga kunyanga kana kunotsvaga kuti nduna iwe wega nebute rako kuisa pasi cheko. Munoziva kuti even ukatora bute ukariisa pasi apa ukataura zvine simba zvaunoda zvinosomuka zvinoitika. When I started doing that, andidi kukunyeperai, it doesn't mean kuti I don't have problems. Andidi kunyepa. My problem ndinobabona and then ndinoenda ndichinokumbirira, but zvinhu zvangu zvakavhurika. And then ndinonamata as well. Ndinoenda kuchechi, ndinonamata, ndinoziva kuti Mwari variko, but I also have to honor vadzimu vangu verudzi, where my roots come from. Munoziva munhu asina midzi. If you have a plant that doesn't have roots, it will not survive long. Rinotambura. Sorry, Kola. But if you have a plant that doesn't have what? Roots. Survive. Do you know tinaenda mashops indona maruva, mbama ndogara ndine maruva, right? Tinaenda mshop ndonotenga maruva ndoisa muvase mvura. It can survive for a week. And but rasurvive for a week, akuna kure kwarinoenda, richafa ndonotenga rimwe. But ndikaritenga ndikariisa pasi rikaita midzi. No florisha. Ndotobuditsa mamwe maruva kubva mune ruva iroro. So you have to have roots. Ziva kuti werudzi rwako vanoti kuti and you need munoziva kuti kana uchiisa bute pasi ukakumbirira, they will come to you in your dreams. Even zvimwe zvacho unozinzwa vanokutaurira musoro mako kuti ita chekuti, and if you follow instructions zvinofamba. Inini right now zvimwe zvinhu zvandisina kumbokumbira antiselina zvakangotanga kuvhurika, sokuti ndinoita shoko kuti I didn't apply for this. Ndotobudza kuti yeah, but it's an opportunity. Do you not want it? Really? Ndototora zvimwe zvinhu zvokuti unotoshama, but kuobeya midzimu nerudzi rwangu, ende ndichiziva kuti kuna Mwari vari kumusoro, ende kuve munhu ane mwoyo wakanaka wakachena, anoita zvakanaka nguva, anotaura zvakanaka, anoda kuvaka, kusuwira vamwe zvakanaka. Even munhu asingakudi kumusuwira zvakanaka, it brings blessings, because ndozvinoda midzimu yedu. Ndozvainoda. Kwete zvakaipa ukavona une mudzimu uchivenga yekuti une era. Ende ukavona waenda kana kuti vanhu vaiva noenda kun'anga Yhovha yakuti munhu akutadzira ndimuite sei yakuti paita big error, because the law ye universe, you get what you give out. If you give out good, you get good. If you give out bad, you get bad back. So kungoziva kuti sima midzi yako ikure. Wow, thank you so much, Kola. I liked what you said. Ye plant kuti ukatora plant ukarisima rine maroots. Pane rine maroots. Machami chase maroots. Rinomira ende rinoflorisha rikubereka zvimwe. Asi rine maroots. Rine maroots. It has to have roots because riri kustabilizwa, riri kugrowewa, riri kunourishwa nemaroots ayo. Thank you so much. It's self-explanatory. I don't even need to say anything anymore. Mataura says really about a plant. Ukatora plant rine roots aro. Rino florisha. Rikuto bereka. Yebo, but ukaritora ukaisa mvase. Arina maroots. Rinosurvive for a while because waisa plant food, waisa mvura, but it will wither within a week or two. I highly appreciate your contribution. Thank you so much, Kola. And also thank you for trying so hard to speak in Shona language. I really appreciate that. You did very well. Well done. Thank you. Tirivanhu pamwe antiselina, we are one people. And akuna kuti ndebele kana Shona. Unoziva dzimwe nguva ndinobona andiende kunoudza munhu kuti iwe ndarota chakati, but I just go down and ndokumbira neverudzi rwake. Andome ndoroti ndindakakunamatira. Oh ndini no. Just do good. And it will boomerang back. You get it. Ukangoziva chete kuti what you give out you get back. True. What you give out, you get back. Thank you so much. Highly appreciate, Kola.
Thank you so much. Thanks, Auntie Selina. Tatenda. Ndinokuchingamidza ipa chirongo ma. Hello. Bandokumbira mundidzimiro imwe device iri kuseri. Alright, mira nditwe. Murunenza. Ndikukudzwa ibaba, thank you so much. You ChiKristu neChivanhu Chedu. The floor is all yours. Yeah, inini ndikuda kutaura hangu kuti ChiKristu neChivanhu hazvifambidzani. Hazvidyidzane. Hazvidyidzane. Pano pasi kana usiri kusaidi kwaSatani uri kusaidi kwaMwari. KwaSatani ndekupi uko kwamuri kutaura? Right, kana iwewe uchiti unoita zvaJesu usingaiti zvaMwari unenge uchitorasika. Kana uchiti unoita zvaJesu uchisanganisa nezvechivanhu. Because chinonzi chivanhu ndezvemadhimoni. Mati chinonzi chivanhu ndezvechi? Chivanhu madhimoni zvakafanana nechinhu chinonzi ngozi chiya. Pane madhimoni akasainirana nevakuru vedu kuti achengetedze mhuri, akapiwa zvaakapiwa, saka anoramba achichengetedza mhuri. Saka dhimoni iro rinosainirwa kunzi anenge auraya mhuri yekwangu ndinoda kuti azoteverwa mutiwa. Tiri kuteerera baba, tiri kuteerera. Nechinzi ndinoda kuti anenge auraya covenant inoitwa apa yakaitwa nevakuru vedu vakare. Ndosaka muchiona kuchirungu kusina zvinhu zvakaita semitupo yekuti ndinoera nzou, ndinoera chii. Mukabvunza munhu akambopinda muuroi, anokuudzai kuti iye zvemutupo zviya imhuka yaunochuza kuti iprotecte family yako. Yaunochuza. Pandiri panapa nditogona kuchuza mhuka yandinochuza. Makatochuzirwa kare chamunoera kana muchiera mhofu. Vaibata zvavaibata muchivanhu pasati pauya kunamata. Vakatokuchuzirai, saka imi munofanira kurenounsa, munofanira kusiya mweya iyoyo yese. Munofanira kuizorodza nekuitukirira nezita raJesu kuti ichimira kutevera ropa renyu. Imi munoere chii baba? Inini ndinonzi ndinoera moyo, but handichaeri moyo. Baba matotaura kuti munonzi munoera moyo, saka ndio yamunoera. Dai musina chamunoera mukadai mati hapana chandinoera. Ndosaka ndati ndinonzi, vanhu vanoti ndinodaro, but ini handisi kuti ndinoera moyo. Hamuyeri moyo? Handieri moyo. Munoera chii? Ndo zvandiri kutaura izvozvo kuti kufamily kwedu vanoti isusu tinoera moyo. Matotems ayaya zvinezvo zvaiitirwa kuchivanhu, vanhu vasati vakunamata. Alright. Ndosaka muchiona mamwe marudzi ese ari outside of Africa asina izvozvo zvese zvokuti matotems kana kuti chii. Okay. Right. So tichidokera panyaya yedu yekuti chivanhu nekunamata hazvifambidzani. Mweya yakaipa, pane macovenants akaitiwa nevabereki vedu ekuti mweya yemadhimoni ichengetedze mhuri. Saka kana mweya yemadhimoni iyoyo ichichengetedza mhuri, Mwari haagoni kupinda ipapo. Ndosaka pane mutauro anga achitaura apa, anga achiti iye ndakatraya kudzingwa dhimoni rambuya vangu zvikatadza kubuda. Chinoitika ndechekuti dhimoni kuti ribude kunge warenounsa, wazorodza mhepo idzodzo nezita raJesu, uchibvisa zvimwe zvinhu zvechivanhu zvinenge zviri pauri. Sometimes unenge wakapuwa pamwe zita rambuya vako, ndosaka mweya uyo usingabvi. Ndosaka maiona mubhaibheri mumainzi kana munhu akatendeuka anochinjiwa zita.
opuwa zita opuwa rimwe zita nekuti zita riya kana wakaripiwa mukusanamata kwarinenge rakabva rinogona kunge rakabva kune chivanhu chine chakaitwa makavhanende anenge akaitiwa. Saka imi makapiwa rimwe zita here pamakatendeuka? Ini ndakapiwa rimwe zita, ndakazvarwa mukunamata, saka ndakangopiwa zita rekuti Peter 1 iro. Makazvarwa mukunamata? Saka chivanhu zvachinoita ndezvekuti even Satani chaiye anokwanisa kugamuchira zvichemo zvevanhu kuti varambe vari mukurasika. Inini ndave neimwe nguva yekutoti ndaitoti kana ndichinamata chaiko. Baba, yes. Wamunoti Satani ndiani? Wamunoti Satani ndiani? Muvengi, opposite yaMwari. Saka vesana Mohammed maopposite aMwari vaningirikini opposite yaMwari vaya. Chokwadi chiripo ndechekuti pano pasi takasikirwa basa raMwari, noti kuuya kuzofara kana kuita sei. Hatifanira kunge tichifara. Tinofanira kufara zvedu, but tinofanira kufara tichirumbidza Mwari. Mukufara mune chese chatinoita tofanira kuita tichirumbidza Mwari. Saka zvandinotaura ini ndezvekuti kana takasikirwa basa, baba vangu inini vakafa, havadzoki kwandiri. Bhaibheri rinoti akafa hana chaanoziva, akafa hadzoki kuvapenyu, akafa atoseparetwa nevapenyu. Saka Jesu zvaakafa akaseparetwa nevapenyu. Jesu akafa akamuka. Ndosaka tichinamata direct kwaari. Hatinamati zvanga zvitaurwa zvezvo kuti tinonamata Mai Maria kana kuti tinonamata Abrahama kana kuti tinonamatani. Tinonamata Jesu nekuti akafa akamuka, Jesu mupenyu. Mukunamata Jesu here kana mukunamata Mwari? Jesu ndiye Mwari. Iwani munhu. Jesu ndiye Mwari, iwani munhu, but macharacters akasiyana siyana chete aanouya nawo. Ane macharacter. Macharacters anouya ari Mweya Mutsvene, anouya ari Baba the Father, anouya ari the Son, anouya ari Jehovah, anouya ari Yahweh, anouya ari mazita akasiyana siyana, but ari Mwari, one God. Okay, kana mbuya vakuya vari zvakasiyana siyana madhimoni. Mbuya vakafa havana kwavanodzoka, but madhimoni ndiwo anodzoka nekuti anenge achiziva upenyu hwambuya ivavo. Madhimoni haafi, madhimoni akararama kubva kare nakare, saka anodzoka mazhinji. Ndosaka muchinzwa vanhu vanosvikirwa nemadhimoni munhu achitaura kuti kwatinobva kuri kupisa, nekuti madhimoni anogara mudhezeti kana kunonzi kuhell. Saka madhimoni aya anouya achitaura kuti isusu kwatinobva kuri kupisa. Saka madhimoni aya ndosaka anodzoka, anenge achiziva upenyu hwemunhu wese. Saka anodzoka achiti ndini ningi wakafa, ndini ndakazodai, but akafa anenge atotongwa aenda kwaanenge achifanira kuenda. Alright. Saka ivo vemadhimoni ava muri kuti vane madhimoni, kuti vange vabude madhimoni vanofanirwa kuita sei? Right. Dhimoni zvinoita ndezvokuti unogona kuenda kunonamatirwa iwewe, but hazvigoni kupera pauri. Vanhu vaprofita vaMwari kana vanani vanogona kunamatira, but hazvigoni kupera pauri kana iwewe usina kuzvipirawo nemwoyo wako kuti ndakuda kuzvibvisa. Pane zvinhu zvakawanda zvinoattracta madhimoni mukati meupenyu hwedu, zvinouya nemadhimoni kubudikidza zvingava mukupfeka kwedu. Pamwe unenge une weave yakadeketererwa madhimoni kuti agare pairi, anouya ari mumwe. Saka iwewe kana usina kubvisa chinhu ichocho mumusoro mako, dhimoni harigoni kubva. Unofanira kubvisa chinhu ichocho mumusoro mako chobviswa, then dhimoni rowana nzvimbo, because dhimoni rinofamba riri kana muhembe kana mutsvimbo. Ndosaka muchiona vanhu vanoroya varoyi chaivo vanoti kana akuda kusiya nhaka yeuroyi agona kusiyira hembe, inenge ine uroyi hwese hembe iyoyo yaunosiyirwa, kana jaketi kana tsvimbo kana chii. Mati muivhi munogara dhimoni. Zvapenda nekuti weave yacho yakadeketererwa here, yakatukirirwa here. Kune mamwe maweave anenge akatukirirwa. Nani?
nevakaipa varoi chaivo kana masatanist vanotukirira hembe. Ndosaka isusu sevanamati chero tichitenga hembe masecond hand ayaya tinofanira kutanga tanamata pazviri, because dzimwe dzinouya dzakatukirirwa kuti munhu wese achapfeka hembe iyi anofanira kuita mweya wokudaiso kana mweya wokuzvida kana mweya wokuzvida. Ndosaka muchiona umwe munhu achiti akapfeka imwe hembe kana imwe sutu, musi uyo anotanga kuzvida ati haakoni kuzvibatanidza panyama kuti azive kuti sutu yandapfeka iyi yakatukirirwa, ndosaka ndichiita kuzvida kwandiri kuita ikoko. Mati kana munhu apfeka sutu yangu baba, mati kana munhu apfeka sutu atenga sutu yake, apfeka sutu yake akuzvida. Ndichipa mufananidzo wokuti munhu kana akapfeka chinhu chakatukirirwa nevaroi kana nemasatanist, chine chakatukirirwa, kutukirirwa kwachine chinako, chimwe chine chakatukirirwa kuti varume vakuchive kana iri pamwe hembe yemukadzi inenge yakatukirirwa kuti varume vakuchive kana waipfeka, zvive zvinovabvisa pana Mwari. Masecond hand amuri kutaura here? Zvinogona kuitika pazvinyuwani zvichienderana nekuti mugadziri wacho ari kunamata papi, ari pana Mwari here kana kuti, because hembe chaiyo inogadzirwa nemusatanist haina chayakanaka chiri pairi. Zvatochifamba katisina kupfeka nditokatanura izvozvi nekuti handizivi kuti hembe yakashama. Hamufambi makashama, ndosaka ndati munofanira kunamata zvimwe zvinhu, munofanira kunamatira zvinhu zvatinopfeka nezvatinodya. Baba, ndoti ndikatenga kahwanda mukati nekuti alright kanyowani, ndikatenga kamuhwanda mukati ndakutonamatira kahwanda mukati, ndikatenga bra ndakutonamatira. Amuona uye munongo-invoka the name of Jesus motosiyana nazvo, zvese zvinosotana zvega, hazvimbokutoreri mari kana kuita sei kudaidza zita raJesu. Baba, mune mudzimai here baba? Ndine mudzimai, yes. Nekumba kwenyu vanotopfeka wigi? Wigi havatopfeki. Havapfeki? Havapfeki. Saka kumba kwenyu mukangotenga hembe nyuwani kana mapambazi mukanotengera mwana wandiri kunzwa background, mumbotanga manamatira mapambazi? Tinongokumbira chete kuti Mwari takuenda kunotenga, zvinhu zvese zvatinoita tinozvisa kuna Mwari kuti Mwari itai kuda kwenyu pazvinhu izvi, bvisai mweya yese yakaipa pazvinhu izvi. Even pachikafu chaicho vanhu vanonamata kuti even God bless our food chaiyo. Aiwa, munamato watagara tichiziva bvira tiri vana vadiki God bless our food. Munamato iwoyo, right, munamato iwoyo munomuitirei? Mune muchiziva kuti zvamunodya zvikafu zvinogona kunge zvine chakaipa chiri mazviri, saka Mwari anoneutraliza. Baba, it's not that. Some of us tichikura takangokura tichinzi munonamatira chikafu, zvekunzi tinonamatira tichida kuzonzi. Ndo zvacho zvandikutaura kuti imimi makangoudzwa kuti munonamatira chikafu, but hamuna kuudzwa reason yekuti munenge muchizviitirei. Nei musinganamatiri chikafu muchinamata kuvadzimu venyu vanenge vachitaura kunzi vadzimu vangu ndokutendai muchikafu chamandi chiri patebo. Inzwai munzwe sisi chinoitika. Chinonzi mudzimu mweya, but kune mudzimu unoera. Saka kana usiri mudzimu unoera yatove mweya yetsvina. Mweya unoera ndeupi uyo manje? Mweya unoera ndiwo mweya mutsvene watakuti Holy Spirit. Saka kana usiri mweya unoera mutsvene, mukangogumira pakuti mudzimu, matove kusaidhi reumweya wakaipa. Anything that is chiri spiritual, chisiri chekusaidhi raMwari, zvatove zvemudzimu yemashavi, isiri yaMwari. Saka kumusha kwenyu kunoitwa zvemudzimu ere? Zvinoitwa zvemashavi nechichi, zvese zvinoitwa. Munotoenda kumapira? Handiendi. Saka muri kukonerei kuti kuvadzivisa kuita zvakashata zvavari kuita? Handigoni kudzivisa munhu, asi sekutaura ndinogona kungotaura
kuti kana judgment yauya pamusoro penyama yangu inini isazonzi wakarega vanhu ava vachifira mudima usina kuvaudza. Saka ndinongotaurawo but achagamuchira ndeachagamuchira nekuti shoko rinotiro havasi vese vachagamuchira chokwadi. Baba, ndiri correct in saying because mweya uri kutondiudza pandiri panapa. Pane zviri kundiudza pamweya maringe nekutaura mweya wangu wazvinzwa. Munopinda nguo chena here baba? Inini handipindi nguo chena, handina chechi yandiri kupinda at the moment. Baba hamupindi nguo chena? Chechi yandinopinda yandakakura ndichipinda inopfeka nguo chena, but ikozvino handisi kupinda chechi. Alright, ndazviona ndaona gemedzi rawaiti pamberi penyu. Ndosaka ndati baba pane zvandiri kupiwa kunzi munenge munopfeka zvenguo chena. Saka hapana chechi yamuri kupinda iko zvino nemhaka yei baba kana pasina chechi yamuri kupinda? Saka muri kunamata muri kumba here? Nekuti right chimira nditaure ipapo manje. Vanhu vazhinji vari kubva kumidzimu vachienda kunonamata kumachechisi. Vari kurasikira kumachechisi. Asi ari kuita zvinhu zvefeki, ari kutoinvoka maspirits iwayo achiuya nawo muchechi. Machechisi mamwe aya ari kutonamata Jesu. Mapasta acho manhe vanenge atori kuvhura achivikira Jesu zvikafu nezvinhu nemari dzamunenge mavapa mumachechi. Saka minamato yako chero kanamata hazvimbofi zvashanda. But musi waunonamata pachechi yezvokwadi yaungakumbirira kuna Mwari kuti uiratidzwe. Nekuti Mwari anoda kutaura nesu kudarika mudiro watinoita kutaura naye. But chinotikonesa zvitadzo zvedu nezvinhu zvatinoita isusu pachena. Saka pari zvino hapana svondo yamuri kuenda? Inini pari zvino hapana svondo yandiri kuenda. Muri kunamata muri mumba? Chechi ndinovimba kuti kunamata mwoyo wemunhu. Ndizvozvo ndinobvumirana nemi. Kuungana kuya tinoungana kuti tingodzidzisana shoko rimwe. Aiwa, ndizvozvo. Hai kola, ndinongokutendai. Asi pandachitaura nemi ndakatarisa mufananidzo uri pamberi penyu unova usingataure chinhu hangu pamberi pangu. Andangoona kwanzi nguo chena. Ndosaka ndabvunza kuti munopfeka nguo chena here? Ndizvozvo kuti kwandakanamata ndoko kwaimbopfekwa nguo chena. Zvakanaka ibaba. Zvisiri zvemasoro. Zvisiri zvemasoro asi muri nguo chena. Kuchipfekwa nguo chena zvisiri zvana madzibaba kana zvechipi chipfekwa nguo chena. Thank you so much for your contribution. Vane nzeve dzekunzwa vazvinzwa. Hanzi kana muchiita zvevadzimu muri kuita zvemadhimoni. Ndibaba vadaro. Ndizvozvo. Ndatenda zvangu. Ndizvozvo. Alright, ndatenda. Ndinokuchingamidzai pachirongwa. Yevo, ndidzorereiwo nigirigini iri kuseri kwenyu. Yadzima. Ndinodavira kuti yadzima iko zvino ndinokuchingamidzai pachirongwa ChiKristu neChivanhu chedu. Mauya kuzotirakidzawo kuChiKristu here? PaChiKristu pacho ndinoda kuratidzawo chimwewo. Ndagara nepoint yangu nguva yakareba saka ndichangoti gaga. Zvakanaka. Ndichitaura nababa wabva kutaura pafoni apa. ChiKristu takada kutarisa pachakabva chaiko not kuti pachakauya nemacolonizers because that's not when it started. Mati mukada kutarisa pachakabva? Pachakanyasokubva not kuti chakauya nemacolonizers tiende kumashure kwacho chaiko. Okay. Ndesati kufamba pasi pano ndipo pakatanga nyaya yeChiKristu. Asi ChiKristu chakazonyatsokusimbiswa nemaroma naPope Constantine nekuti vanhu venge vanetsa
vanhu vanetsa vakati plani ndeipi yatisanganise chivanhu mapeople's traditions and Christianity kuti chinhu chiite uniform so we can control people. All right. We can achieve control and we can have one way of doing things pasiros. Saka vari kuti chivanhu hachiwanike muchechi, chivanhu chirimo muchechi. That's why you have things like Christmas and Easter. There are traditions in the church that do not belong of God. Oh, traditions in the church that do not belong of God. Traditions of church that do not belong of God. Mazvinzwanga Christmas and Easter. Zvinhu yaiva nguva yekuti vanhu vaishushana. Zvinhu vanhu vakagara pasi vatongi vaitonga nguva iyoyo. If you read about Pope Constantine, he came up with the idea of Christianity kubatanidza traditions evanhu neChiKristu kuti zvifambirane zviite chinhu chimwe chete. Saka kuti ungati ndiri muchechi handite chivanhu, uri kutoita chivanhu chevamwe vanhu kwete chako. Ukuita chivanhu chevamwe vanhu muchechi kwete chako. Kwete chako. Chivanhu chevamwe vanhu. Okay. Okay. So this is the whole idea that you can say Christianity is superior to one when it is a mixture. Inenge poto, yeah, I don't know those who enjoy Nigerian food. The only way I can explain it is like a goosey soup or whatever Nigerian soup. Pork, fishy, manguru, zvinoiswa mupoto imwe chete. Christianity answers, we get deliverance, we get this and that, but it's a combination of a lot of things, so it cannot be held as the pure light in its own right. Okay. Wow. Yeah, tirikudzidza. Sorry, taurai. Aiwa inini ndiri kutodzidza zvakawanda nekuti inini I'm open to learning. And I am Christian, but I am also a human. Saka ndiri kutofunda zvakatowanda, ndiri kutoenjoy a program. But kuti titi zvinonetsa nemaChristians izvozvo zvokuti vanoda kuti they are the true light and no other light. Yeah, ndizvo ndopane nhamo yacho. Yekuti vamwe vanoti ndivo chaivo ivo, vamwe madhimoni. Tine nhamo ipapo hamenoti tinopapona sei. Ipapo pakutonga maKristu anotonga kupfuura Jesu chaiye waanoverenga mubhaibheri. Mati mama? maKristu vanozviti ivo maKristu vanotonga kupfuura iye Jesu wacho ari mubhaibheri. Nekuti vanoita semakiyi anoenda kuna Mwari anogara mumwe dzavo. Bonke zvashata kana zvadaro. Pakaoma mama. Hapana kumboshata. We need to kuti kana munhu achitaura toteerera. Kana usingabvumirane nazvo, aiwa handibvumirane nazvo. Asi usazoti munhu dhimoni kana kuti munhu akashata. Kunzwisisawo kwaaita, that is the light at that time. Iwewe pawakatangawo ChiKristu pane zvinhu zvawaita zvisina kururama, asi wakazoona nekufamba kwenguva kuti zvazvina kururama wakazvitsveta pasi. Musiyewo paari ipapo, iwe mukurudzire, umunamatire, umuitire zvaunoona zvakakodzerana nenguva yake, asi kuti umuite kuti munhu akashata hazvina kunaka ba. Hazvimuite kuti akuteerere, hazviite kuti aone light yauri kutaura iweyo yauri kuti unayo. So by calling somebody an evil name or evil, making them appear to be evil, is not getting them to the light. Ndizvozvo mataura mashoko makukutu kuona. Ndinongokutendai nekukontribhuta kwenyu. Thank you so much. Maita henyu chete, bye bye. Bye. Wadiwa makoza awandisa handidi kunyepa. Awandisa pana wama wakutoti pagura zviri fair. Ndino kuchingamidza pachirongwa. Tiripo makadi aska. Tiripo aiwa sikutenda nechirongwa chamatundu and
Sorry. That okay. Tiri mukudzidza imo manje ndatimbopo pfungwa dzangu. Ndeinadzo tinodzifarira pani pfungwa dzevanhu. Ndinotambudzika nemakristu. Kuti chii chavanofunga kuti vati midzimu madhimoni. Nekuti tikatarisisa ChiKristu ichi chakauya naivo varungu ava. Tiri kuno kunyika dzavo kunopana kona ambotaura kuti ivo pachezvavo they are not even practicing it. Inini ndakati kuna mai vangu rimwe gore vachiti ko mwanangu hauende kuchechi sei usingade kuenda kuchechi. Ndikati amai vanhu ava vakauya vakati colonizer vakatiudza kuti there is an internal life. And isusu kunoko we are now busy tichishandira internal life. Monday to Saturday or to Friday tiri kushanda mumaminda avo. Sunday one day ratapuwa ravatipa vobva vatitishandira iye neinternal life yatisiri kuziva kuti iripo here zveshuwa kana kuti haiko. Ezvinezvi ndogara ndichitaurira vanhu kuti kusvika Africa yarecognize who they are, Mwari vachatiregerera. Saka muri kuti Africa haisi kuziva kuti ndivanani, kuAfrica hatisi kuziva kuti tiri vanani. Yes, because takashora the way Mwari akaida kuti vaite relate with us. Tikaunzirwa bhaibheri yes, tikati izvi ndizvo chaizvezvi tikashora Mwari. Saka kumhura kwatakaita Mwari ikoko until tagona kuzvininipisa tadzokera paculture yedu Mwari akaida kuti vataure nesu. Africa inopona because right now if you see kuti kuAfrica kune upfumi hwakaita sei. Like, okay, our country is Zimbabwe, minerals. Yes, tinotora magovernment edu kuti zvazodai. Asi chikuru even pavakabva kuhondo kwachona tikateerera vanhu vanotaura chaizvo vanotaura kuti vakange vari suppose kuti vaite bira renyika rekutenda midzimu yakavatungamirirana ana mbuya nehanda nani zvese izvozvo it was never done. Okay. Saka nhasi ndosaka tiri kuona Zimbabwe chiriru chikuita kunge tingori panzvimbo 1 hapana kwatiri kuenda hapana kwatiri. Saka dambudziko remakristu zvataurwa nemwe mutauri akati vanotora ChiKristu vobva vaita kunge ndova nemakiedinga dai vasiyana nazvo izvozvo. Tadzokera pakutanga kuti Mwari chii chaakatiisira panyika ende Mwari vaida kuti tirelate navo sei. Africa inopona. Ezvinezvi zvikatarisa kuna Nigeria kuiso kuita kunge ndo vakatanga nayo Christianity. But Christianity kanyasenderana nayo kuitsvagwa kuti yakabva kupi yakatangira kuno kuna Europe kuno. Asi kunokwana they don't ende vanhu tavasingaoni nekuziya. Mwari akavapa mari kunoku zvese chichi asi tasaimo nezvirwere zvavainazvo kunyika dzavo dzatiri kuno. Zvirwere zvisingaperi 120,000 zvezvirwere nemari yavo iyoyo. Isusu kuAfrica tatakapuwa upfumi hwedu hwemaminerals yedu good health everything. But takazvishora zvese izvozvo. Tikati aiwa ivo vapambe pfuma vauya nepfungwa dzakanaka. Saka makristu izvozvo vachibva kuchechi vangutandonzi ndo vari tonotanga nemakuwa. Kana mumamisha matiri umu ndo vari kuparadzanisa kuti ivo makristu iwaya. Saka ndapedza ngwani ndichiteerera. Thank you so much for your contribution. Yeah, mati tinoipedza nhasi iyoyi. Regai nditore I think last call handifunga kuti tinoipedza nhasi. Regai nditore vandakabata. Sorry for keeping you holding. Ndinokuchingamidzai pachirongwa makadini? Makadii tete. Sorry ndaramba ndakakubatisai. Tiripo kuti makadiwo. Ndizivo kwamuri ikoko kuti kwakamira sei. Ndiri kunyanya kuside reChristianity. Alright. Tipakurirei tinzwe. Ndichida kungotaurawo zvangu first of all kuti ndiri kunzwawo zviri kutaurwa nevanoteedzera midzimu. Ini handinamate zvangu midzimu but ndinoremekedza baba vangu vakashaya, baba vavo, madzibaba, madzitateguru. Ndinorecognize but handinamate kwavari. Alright. Remekedza sekuremedzwa kwandinoitwa nevana vangu, sengoremedza kwandoita any other person. Ndizvo. Semweya yakaipa nokuti vanhu vangu asi handinamate iyo. Kuteerera this discussion chiri kunetsa ndechekuti ukada kunzwa vanhu vari kutaura nyaya yemidzimu varipo pamatangible evidence yezvavakaita vakaona zvinovashandira
but isusu maChristians tiri kuuya hatina chekuti ndinokwanisa kukonvinza munhu kuti aiwa pane zvakaitika rimwe gore ndikaona simba raMwari nekubudikidza nezita raJesu. Ende inizvo ndizvo ndinoda kutaura because ndinobva kumhuri yekuti inoti midzimu iriko, ini ndichiti aiwa ini ndiri muKristu. Kunyepera yanzi ndakamboda nokuti ndakanga ndanzwa ndine zviri pandiri. Kumbodawo kuzviteedzerawo. Pandakangoda kuzviteedzera ndapiwewo machira nedzifodya nechii. Handiri kuyanzi ndaiti ndikasiya windo rangu rakavhurika kana dhoo pamba. Zvisati zvamboitika munyika muno mandinogara. Ndaitanga kuona pane cats dzinofamba panze dziya. Ndaiona cats yapinda mumba. Ende zvinisvozvo zvakaitika time ndakafunga kuti ndofunga chii zvataurwe zvekuti midzimu kudii rege ndimbozviteedzera nekuona kuma kune kwakaita upenyu. Asi pandakangotanga kuda kuzvibata izvozvo cats dzakanga dzakundipindira mumba. Ndo pandakafunga kuti makore ese andagara mune ino nyika ndinovhura mawindo. Ndinoizi madhoo kana kuchipisa handina kana cats yakambondipindira mumba. Why is it now pandatanga kuda kutaura zvemidzimu zvachona izvozvo ndichizvigamuchira cats dzakundipindira mumba? Handidi kukunyeperai. Ndakati handichadi, kwete kuti ndiri kuvati vakashata asi kuti ndinovaremekedza, but handichadi zvekuti ndiite zvemidzimu. Cats dzaipinda how often? Ipa pandakambozvitanga ndofunga almost on a daily basis. But zvakaitika pandakangoti handichadi zvechivanhu, nokuti zvichitiko zviri kuitika kaizvi handichazvinzwisisa. Mawindo angu ndinovhura, madhoo angu ndinovhura, hapana kiti inopinda mumba. Zvakabva zvangostopa. It's like there was an on and off switch button. Zvakabva zvangostopa. Saka ini ndichida kutaura zvangu ndakamirira chitendero chindagara zvangu tiri muchitendero kwemakore. Asi mungu wakambozwa kuti pakati umbotiregai nditi, asi kana vanhu vekumba vanyasoziva kuti handitodi. Saka ndinoda kungopawo maexamples ekungorakidzawo kuti hatizive, pane zvinhu zvakawanda zvatisingazive sevanhu. Whether mudzimu, whether zvekuchechi, tine zvakawanda zvatisiri kuziva zvekuti zvimwe zviri kubuda, nekuti kana bhaibheri zvichitaurwa riri kunzi bhaibheri nderedu vanhu vatema. Murungu akatranslata, ndiye akazotranslata kuti tichasei, akatipa picture yekuita kunge bhaibheri nderavo, but ukada kunyatsoverenga bhaibheri chairo nderevanhu vatema. Zviri kunzi nani? Anti zviri kunzi bhaibheri nderedu vanhu vatema nani? Kubvira kwekutanga ukatarisa munhu wekutanga akasikwa. Munhu mutema. Zvangu ini hangu ngoti nditaure ndangotaura matestimonies angu semuKristu kuti ndizive kuti Mwari ariko nekumunamata kwandinoita through Jesus Christ. There was a time a few years ago ndakaenda prayer and fasting, and padaita prayer and fasting yanga iri kuna Mwari ndichienda through Jesus Christ. On the last day rangu rechi3 prayer and fasting, ndapedza kunamata mubedroom mangu, pane kona yandinonamatira zvangu, pandadzoka pandagara musitting room. Ndakagara ndakanyatsonzwa kuti there was a visitation. Kana vanhu vaya vanoziva the spiritual people, you know kuti there is something. Munoziva pandakazvifila inini ndakanyatsoti vana vangu tu vadiki vaitamba vakagara pafront pangu. Asi inini handida kutaura ndichiburisa mazwi because I was just coming from prayer. Ndakatanga kutaura mumwoyo mangu kuti in the spirit ndakati Mwari, zvandiri kufila panapa ndiri kuziva kuti I've just finished 3 days yeprayer and fasting yangu. Asi zvandasensa panapa kana kuri kuita kwenyu inini, ndoda kuti muite review that. Saka ndaitaura mumwoyo mangu, vana hapana ari kuzwa zvandiri kutaura. Anti ndichipedza kutaura nemweya in the spirit like that, mwana wangu akanga ine 5 years akangosumuka akatarisa kwandanga ndakagara, ndokubva atanga kuscreama akati, "Mommy, I can see an angel." Andizoti mwana angel aizira kupi. "I can see an angel sitting right above you, mommy. And I know it's your angel." Saka inini ipapo ndakarohwa nehana kuti zvandafila ndichitaura naMwari, ende kutaura kwandaita ndataurira mwoyo wangu. Anditi mwana abva aupenwa maziso kuti aone the supernatural yakanga ichiitika pamusoro pangu. Ndakangoenda pamavhidho kutanga kuti sei kungotenda Mwari.
And then a few months after that, ndakaita futi another 3 days of prayer and fasting. Ndichinamata kuna Mwari through Jesus Christ. On the 3rd day, the same child akanga ari pamba. Pandaibva kunonamata. Takamita pamastairs. Ndobva mwana anditarisa mumaziso akati, "Mami, there's something about your eyes." Saka ini nangu ndakangosekerera handina chandakataura. Ndanogara futi paipe pandakasogara the last time. Ndichiisa musoro wangu pasi kudai ndakaita the same experience. Saka that time mwana akanga aenda kubedroom. Inini ndaita that experience ndakaseka zvangu ende papo ndakataura. Now, ndisingataurire mumwoyo. Takati, Mwari, this is the same thing zvakaitika last time pandakapedza prayer and fasting. And I know kuti there's something about your spirit here. Kwete kuti ndiri kudhauta, yeah? I truly believe kuti muneminana ini amunoita, but this one more time, ndoda kuti mundiratidze kuti zveshuwani is something to do with you. Kana zvichinge zvaitika, because from now ndinda kuziva kuti I know how your presence behaves. Kana ndapedza my prayer and fasting sezvo vanotaura pamwe zvakaitika kuna Jesus Christ zvekuti maangels vakaattenda kwaari. Munoziva kuti mwana uya aenda upstairs. Paakasvika upstairs ndakamunzwa achidzoka achimhanya achiscreama kuti, "Mami, I saw an angel ichibuda from your bedroom ichienda kubedroom kwake." Saka paakavhura door akabva avhura maziso akati, "Mami, I can see angels worshiping." Unoziva kuti mwana paakadaro ndakarohwa futi nehana kuti mwana ane makore mangani? Anga ane 5 years. 5 years. 5 years musikana. Ndokubva atanga kutaura. Saka ipapo ndakataura kuti, "Iwe Shalom, aikona kutaura zvakutaura," because ndakatya kuti how last time ndozvakaitika futi mwana asingazoti naita sei pane zvaitika. Zvikanzi, "Mami, I'm not lying to you. How can I lie? Look, Mami, there's an angel, yeah, that is worshiping going up." Oh, Mami, akaita, it's like akaspenda, like, to me it was like 10 minutes, but maybe 5 minutes achinditaurira maangels aiascenda nekudescenda achiridza different instruments. Ndakangoramba ndakatarisa mwana kudai kuti this is something chinondirakidza kuti when we pray, and I think zvinodepend on a connection yako, hazvide kuti uneposiri mutatu connection. From that day until ndakanzwisisa kuti kana paine chaunenge uchiti ndochandinotenda machiri, ukanyatsochitenda panoitika manifestations, just like panga zvinoitika vanoita zvechivanhu. Vanoita zvavanoita handiti voridza hosho voputa bote and then vopoterwa maspirits aya ana mbuya nana sekuru ouya votanga kutaura. Ini ndakazviona through prayer. Okay. Mwana akavhurwa maziso achiona maangels, and hazvida kungoitika just any time. Yakanga iri time yekuti ndinenge ndapedza maprayers angu nemafasting angu ema3 days. Saka ndinoda kungotaura ndakangomirira vechitendero kuti zveshuwawo kana uchinyatsoti uchitendero nemazvo. Saka muchiri kuita ma3 days eprayer and fasting? Ndinoita hanti. Saka mwana achiri kuona maangels every time you pray and fast? No, age date mwana ane 18 years. Ane 18 years, but haachaona maangels. But now the movie ari kuti kana mwana uyo kuti during worship time aanide kudzidziswa kuplaya instrument. Anokutorera guitar, yeah? She would just listen to the guitar and she would start playing it. Piano, she can play any instrument. And any time my dreams. And the mwana uya ukuthi, anoda zvinhu zvaMwari. Alright. Zvekuti ndakatonyasona, because even when I was pregnant nemwana iye futi, ndaiti ndiri muchechi kudayo zveshe zvamunonzwa chinzanzi munhu aslenwa in the spirit and all that, ndaizviita quite a lot yekuti mostly kana tiri muchechi pane vanhu vanenge vakatomira kuseri kwangu because vaingozoti amai ava vanongoita sei vanongori kana vangosleiwa. Ndozvaitika ndine nhumbi yemwana iye. No disrespect auntie. Kana muchiti munenge muri muspirit chii chinenge chichiitika? It's another dimension. Auntie munoziva kuti tiri body tine spirit. Yes, just like vanga vanosvikirwa ivavo, it's a spirit. It's not a body that is coming yekunzi ndaambuya. Yatwo spirit. Saka kana uchitawo zvaJesu kune spirit as well, spirit of God, which is the Holy Spirit. Okay. Inouya, saka inini ndoda kungotaura ndakamirira kuma-Christians as well, kungoti ndingobuti I know kuti there's quite a lot kuti vanhu ma-Christians vanokukudza kuti zvakazoda, even ndiri kungotaura these two, but there's quite a lot of things zvaitika muupenyu
yeah, nekuda that connection yandinenge ndinayo kune chitendero changu zvinokuitika kana vaine chitendero chavo chekuvadzimu. But because this program, I've been following this program from, the first one, my Christians are just kuuya my testimonies, because what I can see, my testimonies, which I really applaud because vane evidence. Could it be kusauya kurikuita maKristu ne evidence yavo? Could it be zvambotaurwa zviya zvekuti you converted from something that is not yours, hence who understand something that is not yours is very difficult? Could it be that? I don't know. It could be, and some people as well, because sexual contact is not been a relationship as well. That's why you know women but ukaita Muslims also there okurumidzo kuti unomwana kujoina ma Muslims oya mumwe isusu tukuita zvakadai kuti tikuenda kwakati pane vamwe vasingatane kuitwa sekuitwa swerve nekuti mwe munhu anenge auya achitaura kuti zvakati saka chinodiwa ndechekuti iwewe wega semunhu kana wamira pekuti uda kuita zvichitendero chipo uchita chitendero chacho ichocho. Kana wati ndoda kuita zvemidzimu kana izvo zvaunobhilivhawo woitawo zvemudzimu zvachona izvozvo. Inangu for now handisi kuda kwekuti nditaure kuti midzimu yakashata kana kuti nditi chitendero chakashata, but chandingosangotaura zvangu ndechekuti inini chitendero kandikoshera nekuti ndakaona zvakawanda tiri kunamata ikoko kuchibudikidza nezita raJesu Kristu ndakazviona inini. Thank you so much for your contribution. But before I let you go, Auntie, munoera chii mutupo? Inini ndiri manjenjenje. Manjenjenje, ganda revasikana? Yes. Aiwa tiri vamwe chetewo. Really? Yeah, ndiri manjenjenje, ganda revasikana futi. Okay, ndosaka kuona kupenyerera kudai. Yeah, manjenjenje. Auntie, thank you so much for your contribution. Ndinongotenda kuti mamirira ChiKristu. Tikaona maKristu anouya achitaura zvavo zveChiKristu. Yes. I think tinobalansa zvinhu tinobalansa zvakanaka. But I'm thinking kuti variko kuChiKristu vacho it's not kuti havasi kuda kushare, but because ndakufunga because of zvambotaurwa zvekuti vakakonvheta saka pamwe havasati vakunyatsozivirura muzvinhu zvavakakonvheta. Therefore, they cannot really contribute what they really don't know. I appreciate. Yes, I want to encourage them now because in ndakanyatsomirira uKristu 100%. Kuti hapana chinotyisa iwe kana wine that strong conviction yekuti this Christianity iri kukushandira. Bring your testimony. Uya utaure zvawakasangana nazvo paupenyu. Pamwe wakamhenga uchienda kwechivanhu. Andicheka zvikatadza kukufambira zvikazokufambira wauya kudhati because ndosva ndiri kuona zvekutaurwa nevanhu vakuita zvechivanhu. Yeah. So ndiri kuencourage maChristian kuti don't be intimidated. Yeah. Let that little knowledge you have, just bring it. Yeah. Otaura pa this forum kuti vanhu tinzwisise because mostly people tinoda tangible results. Ndosva tinoda kuti nditevere zvauri kutaura chii chawakaona from that. Ndosva tinoda vanhu. In the church, there's testimony time. Manjenjenje, ganda revasikana, ndinotenda hangu necontribution yenu. Oh, thank you so much, Auntie. Thank you. Have a very good night and stay blessed. Okay. Same to you. Bless you. Bye. Thank you. Mukoma CJ, you can call in. You can call in, but only using the number inoperana 801. Otherwise, mukakola panapa direct. Unfortunately, let's continue next week. Azvichaite kuti ndirambe ndichitora macalls. Ndambenge ndati Mukoma CJ, dzacho kutoita left, right and center. I think let me suspend and say next week. Mukoma CJ vanoziva kokufona. Let me suspend and say next week. I think tingaite zvinenge zvinofamba next week. Toita next week, Toita next week, guys. Toita next week. And then pamwe pandichauya, I think midweek, if I get the time. Pandichauya ndichitaura registration. Our chair gave us a green light yekuti tichiona kuti tingachivhura. But kwanhasi
regai tichisiyana vanhu vanoona zvemhuri dzavo tikazangoramba taapa malive zvinhu zvisinganakidze. Vane varume mudzimba vanodawo time nevarume vavo, vane vakadzi mudzimba vanodawo time nevakadzi vavo. Mangwana izuva rekuti vazhinji tinodzokera tiri kumabasa, tinoniita kugadzirira. Saka nesocial media iyi, we, in as much as we do educational programs, we should know where to cut off. We should know where to cut off and give ourselves that self-love. Yekumboita me time before you go to bed. Anditi, ndinongokutendai nekujoina ini chirongwa ChiKristu neChivanhu. As I will continue to say when we are doing this program is, tiri kuonesana, tiri kudzidzisana. Hapana anouya achiti uyu anoziva zvese. Chakangoshata pakuonesana nekudzidzisana ndechekuda kudzidzikisira zvimwe zvitendero. Tiri kunzwawo kumaKristu vachiti zvechivanhu ndezvemadhimoni. Kutaura zvaunofunga hakurambidzwe, asi kudzikisirana chinhu chakashata, chakaipisisa zvokuti kana uchida kutraya kujustifya zvaunobhilivha iwewe, you justify by doing down other people, which is not good at all. Just say your peace of mind when you talk. Full stop. Tinozvinzwa ukataura peace of mind yako, not kutanga wadzikisira kuti unge urikuda kutaura zvinhu zvako. Let's join hands and make it a point kuti it's okay to be different. It's totally okay to be different. Kana antiselina vachiita zveChiKristu, it's okay. Kana antiselina vachiita zvechivanhu, it's still okay. Takasikwa takasiyana muupenyu mafambiro chaiwo. We walk differently, we talk differently. Antiselina very loud when she talks. We are different, and there are some that are very quiet. We are different. There are some that speak Ndebele. We are different. There are some that speak Shona. It's still okay because we are different. Tikange tadaro tinowanirwa nyasha. I hope next time when we come, we do not do each other down by zvatino believer. The name is Auntie Selina. I was your host, your presenter, and your facilitator tonight. From me, it's a very good night. Have a very blessed week ahead of you. Until we meet again next Sunday, ChiKristu neChivanhu Chedu. It's a bye-bye from me. Thank you.